Vadikani nawe andina kuti ndibate nhasi ine chekuita nemurayiro waMozisi. Asi ndiri kunzwa mumweya wangu kuti ndofana kubata nawe chegumi kunyanya. Nekuti pakati pedu pane vanhu vanzwa nekubirwa vachinzi bvisai chegumi kuti Mwari akukomborerei. Kana Mwari akakutora mubhuku reupenyu, nhasi ndichakuroyonora. Aubve pano kanobvisa chegumi zvachose muupenyu hwako. Haleluya. Chegumi kana chichitorwa mumachechenya munopindaya, anatora mari United ava vanokuvhurirai Malachi chapter 3 verse 8 to 10. Munobira Mwari, hanzi ndiedzei mukaona ndisina kukuvhurirai mahwindo ekudenga. Ndikuburutsirei maropafadzo amuchashaya pekuaisa. Nanhasi uchiri kubvisa chegumi uchitenda kuti Mwari achakuvhurira mahwindo, ugodururirwa maropafadzo auchashaya pekuaisa. Iwe unenge unatyowo iwe, nekuti dai wainge uine pfungwawo dzinombodhonzawo mbichana, ungadai wakazombosvika rimwe zuva rawakati kuna pastor, imbondiratidzewo 1 akazovhurirwa mahwindo, akadururirwa maropafadzo, akashaya pekuaisa. Munhu wese anenge achingonzi muchavhurirwa mahwindo, ndiani akambovavhurirwawo? Hapana akambovavhurirwa? Hapana. Asi nhasi ndichakubatsirai vadikani. Kana uchibvisa chegumi uine mari, sitsei chegumi. Patinopedza vhangeri yanhasi unofanira kuya wakanda munomu, toapisa, wotendeuka, wotanga kunamata. Nekuti kana uchibvisa chegumi hausati wakunamata, uchazvidzidza nhasi. Chegumi, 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 chegumi. Chekutanga ndechekuti ukaona pastor achivhurisa Malachi achida kutora chegumi, ibava. Nekuti nyaya yechegumi haina kutangira pana Malachi. Uye Malachi haitangire pachapter 3, inotangira pachapter 1. Kureva kuti wese anoda kuparidza chokwadi asati asvika pachapter 3 anofanira kutanga ataura kuti kuchapter 1 kwainzi kudii, kuchapter 2 kwakanzi kudii. Ko iye aitaurwa naye pachapter 3 akanga ari ani? Ombera Jesu maoko. Nekuti Bhaibheri rine matestamenti maviri. Matestamenti maviri ari muBhaibheri. Kune yemurayiro waMozisi, kozoita testamenti yenyasha inotungamirirwa naJesu Kristu. Zvino testamenti idzi dziri mbiri dzine ukama hwadziinadzo, asi dzinoda kunzwisiswa. Testamenti yemurayiro yakanga iri testamenti yakanga yagadzirwa naMwari kuti ipinde vana vaIsraeri chete. Iwe neni hatigone kupinda mutestamenti yemurayiro nekuti yakanga yakagadzirirwa vaIsraeri. Yakapiwa vaIsraeri vachibuda Ijipita, mazuva avakapiwa Mozisi kuti avatungamirire kuenda kuKenani. Murayiro wokutanga wakapiwa Israeri wakanga uri wePassover, wakataurwa paExodus chapter 12. Ndiwo murayiro wokutanga wakapiwa Israeri. Vapedza kupiwa murayiro iwoyo, vakazopiwa mumwe wemutambo wechingwa chisina mbiriso, vakazopiwa mumwe wemutambo wekuunganidza kana mutambo wezvirimwa zvekutanga. Hatisiyanei nayo, asi tinoda kuona kuti ichokwadi here kuti vaJudha ndivo bedzi vakanga vakapiwa murayiro waMozisi kuti vauteedzere. Ukaverenga mabhuku ese emurayiro ainyorwa achinzi Mozisi akanzi naMwari, taura nevana vaIsraeri uti zvakati, taura nevana vaIsraeri uti zvakati, taura nevana vaIsraeri uti zvakati, taura nevana vaIsraeri uti zvakati. Hapana kumbonzi navahedheni. Asi tisati tavhurisa magwaro, unofanira kuziva kuti izwi rekuti hedheni
nechirungu rinonzi Gentile. Izwi rekuti Gentile vanhu vari kuno kuAfrica havana kurinzwisisa. Vakafunga kuti munhu kana achinzi muhedheni zvinenge zvichireva kuti munhu asinganamati. Asi izwi rekuti Gentile rinoreva munhu asiri wedzinza raJakobho, asina ropa raIsraeri mumuviri wake. Kureva kuti if you are not a descendant of Jacob, you are not a Jew, you are not an Israelite, therefore you are a Gentile. Zvandakamira panapa izvi ndichitoparidza kudai ndiri muhedheni nekuti handisi mwana waJakobho. Saka nhau iripo ndeyekuti murayiro manje wakanga wakapiwa Israeri chete. Asi hatingangotenda nekuti ndo zvandataura, ndo zvandoramba zvokuti munhu waMwari angotaura zvinobva mumusoro make vanhu vototi haleluya vototamba. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Ndo zvasaka nyika yedu iriwe kusvika zuva ranhasi. Ndaangofunga zvaafunga anongoti haleluya, vanhu vakutoti chokwadi. Maridzo inofanira kuita emanate, originate from the scriptures. Kana pasina bhaibheri hapatorina vhangeri. Iyi inotoreva kuti kana uchitopinda yekumasowe hautonamati zvachose, unotopinda mupanda wezvinyawo. Itobuda kusowe uye kuchechi. Hakugone kuita chechi kusina bhaibheri. Kana kwenyu kusingaverengwe bhaibheri hakutorina chechi zvachose. Ndana Satani chaiye akaverenga bhaibheri ufunge zvokuti kana musingatoverenge munotori wese kupfuura Satani. Matthew 4 verse 5 inoti Satani akauya kuna Jesu akamukwidza pamusoro petemberi akati kuna Jesu, zvidonhedze kwakanyorwa kuchinzi achakutumira vatumwa vakugame. Satani akatokota bhaibheri, bhuku yaaikota imapisarema 78 verse 11 and 12. Aikota mapisarema 91 imapisarema 91 verse 11 and 12. Ndo yaikotwa naSatani. Kureva kuti Satani aitoverengawo bhaibheri, madzibaba vanadhiyamu havaverengi. Zvokuti dai uSatani waivhoterwa madzibaba vakahuwana kudhara. Unozoona vaakutaura zvaPita ivo vasingaverenge bhaibheri. Makamuziva kupi Pita? Handiti bhaibheri ramunoverenga makavhara madhoiri. Ngatiisiye iyoyo. Tinoda kukuvhurirai magwaro vadikani anotaura kuti murayiro waMozisi wakanga wakapiwa kuvaIsraeri chete. Hakuna wemuZimbabwe angagone kutaura zvemurayiro, nekuti murayiro hauna kumbopiwa vahedheni, murayiro wakapiwa vaIsraeri. Saka ndadhifaina kuti vaIsraeri vazukuru vaJakobho uye vahedheni vanhu vasiri vana vaJakobho, nekuti Jakobho ndiye akazochinjwa zita akanzi hauchanzi Jacob, zvinoreva kuti mbavha, akanzi waakunzi Israeri, zvinoreva kuti baba wemarudzi. Mavhesi andichakupai matatu nekuti ndine mavhesi akawanda ada kuvhurisa. Ndichavhurisa mavhesi matatu anotaura kuti Mwari achipa murayiro akaupa kuna Israeri chete. Ngativerengei Exodus chapter 12 yacho yakatanga kupiwa murayiro tinzwe. Tangire mavhesi 1. Zvinoishe wakataura naMozisi naAroni. Mwari akataura naMozisi naAroni Munyika yeIjipita vakanga vari munyika yeIjipita. Mwedzi uno unofanira kuva mwedzi wokutanga kwamuri. Unofanira kuva mwedzi wokutanga wegore. Taura kuungano yose yavaIsraeri. Tokorodza vhesi iyoyo. Taurai kuungano yose yavaIsraeri. Taurai kuungano yose yani yaIsraeri. Exodus chapter 20 verse 1. Ichokwadi here kuti murayiro wakanga wakapiwa Israeri chete. Zvino Mwari wakataura mashoko awa ose akati, ndinishe Mwari wako wakakubudisa munyika yeIjipita, muimba yeuranda. Usava navamwe vamwari. Iwe Israeri usava navamwe vamwari. Kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wezvakavezwa kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga. Muri kunzwa munyorerwa yakaitwa. Akanga achiti ndini Isha akaita sei akakubuditsa kubva Ijipita. Tokorodzai tangire pavhesi 1. Zvino Mwari wakataura
mashoko awa ose akati kudi dzinishe Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita. Mazvita muri kuzvinzwa nevadikani. Kuchapter 12 Mwari ari kuti kuna Moses, taura nevana veimba yose yaIsraeri. Pachapter 20 Mwari akuti kuna Moses, udza Israeri umuudze. Vakanga vabuda kapa chapter 20 vakanga vamurenje kudhara. Zvikanzi taurira Israeri umuudze kuti ndini ndakakuburitsa Ijipita. Ini ndakakuburitsa. Saka ndo pakapuhwa kama 10 commandments. Pakazonzi usava nevamwe vaMwari, usapika nezita raMwari zvenhema, usazvigadzirira Mwari akavezwa, remekedza zuva reSabata uriite dzvene, usaba, usauraya, usapupurawo kwako nhema, usaita zvakati, usaita zvakati, usaita zvakati. Ma10 commandments ari paExodus chapter 20, but ichiintroduce kwaExodus 20 Mwari akati ndini ndakakubuditsa munyika yeIjipita, kureva kuti aifanira kuteedzera ma10 commandments. Ndiye uya akabuda bedzi munyika yeIjipita. Iwe wakabuda munyika yeIjipita here? Unoparidzirwa murayiro ine 10 wakabuda muIjipita iwe? Aiwa wakavamwe vangati aiwa pasiripo pane ma10 commandments ngoibvarurai kusvike ku13 yakanaka. Tangidzai paverse 1. Zvino Mwari wakataura mashoko awa ose akati, Vanyai, ndinishe Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita. Yes. Muimba yeuranda. Yes. Usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Usava nevamwe vaMwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Usagadzira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro. Kana panyika. Kana wechiri panyika. Kana chiri mumvura. Kana wechiri mumvura pasi penyika. Pasi penyika, yes. Usapfugamira izvozvo. Usazvipfugamira. Kana kuzvishumira. Usazvishumira. Nekuti inishe Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndine godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nokuchina. Wavanondivenga. Yes. Ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida. Vanochengeta mirayiro yangu. Vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raIshe Mwari wako pasina. Thou shalt not mention the name of the Lord your God in vain. Nokuti Ishe haangaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Remember the Sabbath day to keep it holy. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Unofanira kushanda mazuva matanhatu. Ubate mazuva matanhatu, uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata rashe. Chamba muende pane vhesi iri pamberi. Nokuti namazuva matanhatu Ishe wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Ishe wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Yes. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naShe Mwari wako. Usauraya. Usaita upombwe. Usaita upombwe. Usaba. Usapupurawo kwako nhema. Usachiva weimba yekwako. Usachiva mukadzi wokwako. Usachiva muranda wake. Usachiva murandakadzi wake. Usachiva nzombe yake. Usachiva dhongi rake. Right, mazvita. Saka uri kuona here kuti imi zvamakaitwa makangotangira pakunzi usauraya. Hapana akakuudzai kuti mazuva aya haana kutaurirwa asina kubuda Ijipita. Ichitanga Exodus 20 tanzwa Mwari achiti ndini ndakakuburitsa Ijipita. Kureva kuti ari kunzi usachiva wokwako, haasi iwewe neni. Isati nakumbopinda Ijipita tikabuda ichi. Uye usafunge kuti kana tichiti murayiro uya una kupuhwa kwatiri hatiuteedzere, tiri kuti ngatibei, ngatiurayei, ngatichivei. Aiwa, tichaibata iwe, ita mwoyo murefu. Nekuti pari kunziremekedza baba vako naamai vako kuti mazuva ako awande, yanga isingagumire ipapo. Aya ma10 commandments kuna anonzi mastatutes kozoita malaws. Saka murayiro wekuti remekedza zuva reSabata uite dzvene haugumire ipapo. Pakazonyorwa tichazobata kana tikapiwa nguva mavhesi aizotsanangura kuti Sabata racho raibatwa sei. Raarisirire kungopfeka chibhurauzi chewaiti nechisiketi chegreen, wopakata lunch box ine mbambaira necabbage, wakutobata bhaibheri ndakuenda kuSabata. Raarisingabatwe richidaro, rarine zviga zvaro Sabata racho zvokuti hapana kana munhu 1 pasi pezuva nhasi ari kubata Sabata, uri kunyeperwa.
pari kunzeremekedza baba vako naamai vako mazuva ako awande, yanga isingagumire ipapo, yanga ine mazwi futi ekuti mwana anenge atumwa nababa vake akaramba kuvateerera aifanira kutakwa namabwe afe. Kureva kuti kana mukaverengera vana venyu murayiro wekuti kudza baba naamai vako haugumire ipapo, munofanira kuzoti wese anenge atadza kuteerera baba kana amai mouya naye kunze kweguta otemwa nematombo ofa. Wese awanikwa achiita kabasa musi weSabata otemwa nematombo ofa. Wange uri murayiro weSabata futi iwoyo. But hatisati tasvika ikoko toda kubata nhau yechegumi ndichikuratidza kuti chegumi hachibviswe nevakaponeswa vanoziva shoko rechokwadi, kunze kwekunge hako uchida kubirwa nevakomana wozoenda kunotsva. Tatitoda kuverenga mavhesi matatu anotsanangura kuti murayiro hauna kupiwa vahedheni navaJudha, wakapiwa vaIsraeri chete. Saka taverenga maviri, taverenga Exodus 12 tikaverenga Exodus 20 yati ndini ndakakuburitsai Ijipita, kureva kuti ma10 commandments ari kupiwa only to those vakaburitswa Ijipita. Iwe neni hatina kumbobuda Ijipita, tisu Ijipita yacho, nekuti vaIjipita vakanga vari manani Jews, vanga vari vahedheni. VaIsraeri vachinzi itai Paseka vari muIjipti havana kumbonzi dedzai vaIjipita mubaye gwai rePaseka navo, vakabaya vega. Vakabuda vaIsraeri vakaenda kuKenani, vaIjipita vakasara vachinamata zviumbwa zvavo. Hakuna muIjipita akambobata Sabata. Kusara kwakaita vaIjipita vasingabate Sabata ndo zvatakanga taita tiri muZimbabwe, ndo zvakanga zvakaita vari muZambia, ndo zvakanga zvakaita vari muBotswana. Vaitongonamatawo chero zvavada, Mwaranga akazvitendera izvozvo. Ndichaverengesa futi vhesi yacho. Taakuda vhesi yechitatu inotaura kuti Mwari achipa murayiro akanga akapa murayiro kuna Israeri chete. Iwe neni hatina kumbobvira takanzi uyai kuSabata, hatina kumbobvira takanzi waro. Usanyeperwe iwe, usanyeperwe. Alright. Apa ndichada vhesi iri kuOld Testament, ndikuda vhesi iri kuNew Testament. Ndipei 9 dzavaRoma vhesi 1. Ndinotaura zviro kwazvo muna Kristu. Unotaura muna Kristu. Paulo unoti kudii? Handirevi nhema. Hausi kunyepa Paulo. Hana yangu ichindipupurira. Moyo wako unotokupupurira kuti uri kuparidza chokwadi. Ukaona vhangeri ichinzi handirevi nhema, igukutu vhangeri iyoyo inogona kurambwa nevamwe. Saka asati aitsanangura akabva atoti handisi kunyepa. Unotaura uchiti kuti ndine shungu kwazvo. Une shungu dzei? Nokuchema kusingaperi pamwoyo wangu. Uri kuchemerei Paulo? Nokuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu wakatukwa. Uve munhu akaparadzaniswa naKristu. Wakaparadzaniswa naKristu nekuda kwei? Nokuda kwehama dzangu. Aha, nekuda kwegenga rangu. Hama dzako ndedzipi? Ivo vorudzi rwangu panyama. Varudzi rwako panyama ndevapiko? Ndivo vaIsraeri. VaIsraeri. Ombera Jesu maoko. Uri kuona kuti Paulo ane right yekuti ati veIsraeri ndeverudzi rwangu, nekuti anoti ndiri weimba yani? yaBhenjamini. Anga ari muIsraeri Paulo, kusiyana neni ini ndiri muhedheni. Alright, shungu dzako ndedzei? Kuva vana nekubwinya ndezvavo. nesungano. Sungano yemurayiro ndeyavo vaIsraeri. Nokupiwa murayiro ndezvavo. nokunamata Mwari. Kunamata Mwari ndekwaIsraeri. Nezvipikirwa. Zvipikirwa ndezvavo. Wazvinzwa vhangeri yacho? Vakapuwa murayiro ndavanani? VaIsraeri. Vakapuwa zvipikirwa ndavanani? Vakapuwa sungano ndavanani? Madzibaba ndavo. naKristu wakabva kwavari panyama. Iye ari pamusoro pavose. Uri pamusoro pavose. Anokudzwa nekusingaperi. Mwari unokudzwa nokusingaperi. Obva ati amen. Amen. Saka inzwai vadikani, murayiro wakanga wakapiwa kuna Israeri chete. Kureva kuti iwewe haugoni kuteedzera murayiro kana 1.
nekuti murayiro haujoinwe zvekuti ndakuda kutendeuka ndibhabhatidzei. Hakuna rubhabhatidzo kumurayiro. Kumurayiro uchizvarwa unobva watoujoina. Mwana mukomana aidzingiswa nezuva rechi8 rekuzvarwa, nezuva rechi40 oendwa naye kutemberi odedicatwa according to the law. Kana ari mwana musikana anga asingadzingiswe aizodedicatwa patemberi nezuva rake rechi8 rekuzvarwa. Chapter yacho inotaura zvandiri kutaura izvi iLeviticus 12 ndo yazvinotsanangurwa, kureva kuti munhu anosara osvika 1 year dzekuzvarwa atovamo kare mumurayiro, kureva kuti murayiro haugone kuti unoteedzera usina kudzingiswa. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Murayiro wamunoda kuteedzera unoshamisa ufunge. Hapana anoteedzera murayiro pakati peda. Izvezvi ndikatokutarisai ndinotori neumboo hwekuti hapana anobata sabata ipapapa, kana anoita zvepaseka, kana anofanira kubvisa cheguma, hapana. Nekuti mapfekero chaiwo makaita murayiro hauatendere. Murayiro haubvumidze munhu kupfeka hembe dzemakala akasiyana siyana. Ichokwadi here? 1919 dzaDeuteronomy. Nhau dzevhangeri dzinofanira kuvhurirwa magwaro. Ndiwo anofanira kutsanangura kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Tirege kubvunzana, tikabvunzana tinonyeperana. Regai Bhaibheri riparidze rega. Ini changu kungorivhura bedzi ndichidudzira. Ichokwadi here kuti hapana anobvumidzwa kupfeka nguo dzemucheka yakasiyana siyana, kuti pamusoro wakapfeka sheti yejini, kuzasi wakapfeka kotoni, vhesi nderenailoni. Zvinobvumidzwa izvozvo nemurayiro. 1919 dzaDeuteronomy. Chengetai mitemo yangu. Chengetai mitemo yangu vaIsraeri. Usaberekesa zvipfuwo zvako norumwe rudzi. Hakuitwe cross breeding kwaIsraeri kumurayiro. Usadzvara mbeu dzamarudzi maviri mumunda mako. Haubvumidzwe kuti wadyara chibage woita futi muriwo wemhodzi mumunda imomo. Murayiro hauzvibvumidze izvozvo. Usafuka nguo yakarukwa nezvinhu zvamarudzi maviri. Opera Jesu maoko. Saka tiri kungoita tichipfuura tichitsanangura. Hakuna ari kuteedzera murayiro. Ukanga wapfeka jini nemukati nemukati, une wakapfeka jini kupera. Kana uchida kuteedzera murayiro. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Bvunzare pasari pakuti kagepa akawakanzwa sei? Vhesi yekupfeka. Murayiro waitonga futi mapfekero evanhu. Imi mune tuminda muchitungwiza muno imi. Munoti ndo mune chibage, ndo mune magaka, ndo mune beans, ndo mune mhodzi dzemanhanga imomo. Zvino murayiro waiti ukangozviita unofa. Waitakwa namabwe uchiurayirwa nawo yekuti taona dzinde repwa mumunda wenzumbe. Waizvifira. Hakuna munhu anoteedzera murayiro vadikani. Haleluya. Ndiri kunzwika here? Saka musanyeperana kuti mukuteedzera murayiro. Handei kuchegumi. Chegumi chinoparidzwa nebhuku yaMalakai chapter 3 verse 8 to 10. Nevakomana vari kukubirai. Indatumwa naMwari kuti ndikuroyonorei. Mudye mari dzenyu makasununguka. Monamata muchiziva chokwadi. Moponeswa. Kana pastor wako achikutorera chegumi kutaura kuno inotori mbavha yauri kuti pastor iwe. Kana Mwari akatipa nyasha musi weThursday, ndinogona kurega kuparidza ndokupai mukana wokubvunza mibvunzo. Zvinoenderana nekuti shoko randinenge ndinaro ndinoenda gona here kurikavha nhasi nemangwana, kuitira kuti kana paine vane zeke vaine mavhesi avainawo mugozoita sei? Mugozoya nawo. Vhangeri vadikani harisi private, rinonzi munhu waMwari kana akaparidza zvonzi chizaruko chake siyanai naye, paridzaiwo renyu. Hakuna rinonzi renyu. Vhangeri harisi remunhu, vhangeri nderaMwari. Kureva kuti kana uchiti wakatumwa naMwari tinofanira kuparidza zvakafanana, nekuti mufundisi akafanana nerori yeLobels iri kudhirivhara chingwa. Chiri kuenda kuchipinge ndicho chiri kusara muchitungwiza, ndo chiri kuenda kwaMutoko. As long as chakanzi Lobels
chinofanira kunge chiri chingwa chinotesta zvakafanana. Tikanzwa chiri kusiyiwa kukadoma chaakutesta kuti chine safe, icho chakanzi Lobels, taakutoona kuti uyu ari kunyepa asi wokuLobels hamene chibhekari chake chaakagadzira mukadoma imomo. Vafundisi vanofanira kuuya nechingwa chaupenyu, shoko rechokwadi rinofanira kufanana. Indavha ngeri riri kusiyana mazuva ano. Vana Jesu vakawanda here? Vangani? Odenga racho richapindwa, mangani madenga achapindwa? Ari pano ndine vhangeri yangu, ari pano ndine vhangeri yangu. Inda iri kusiyana. Makamboona mwana wekweFM achipa tengera sutu pasi wokuZayoja, unonzi tokukeza. Munondirambidzirei kana mese makatumwa naMwari kuziva kuti pane zvigevenga hapana akatumwa naMwari? Ingozviita wono simuka muchechi menyu kuti amen, ndautenda Mwari nezuro ndakaendesera grocery mumwe mubvundiso kwaMugodi. Topa unoona kuti pastor vako vanogumbuka big time. Waipa chipasta chokwaMugodi ndanga ndiri panapa sei, dai wakatipa inini wakasidha kwa anointing yangu. Ya anointing ndichaibata mangwana. Ya anointing ndoibata mangwana. Usanyeperewe, hakuna zvakadaro. Malakai ndo inoshandiswa sebolt cutter. Bolt cutter chimwe chisimbi chinenge chipinjisiso. Saka vanoita break into dzimba dzevanhu manheru vakarara, vanosvika vodambura makey nemabaglaba, chinodambura. Saka mbavha hombe dzinoshanda nemabolt cutter. Kana uine bolt cutter unongodambura key wotopinda. Saka ndo vhesi yavanoshandisa sebolt cutter. Haubirwe pasina kuvhurwa Malachi chapter 3 verse 8 to 10. Asi nhasi ndokuroyonora. Tisati taverenga Malachi chapter 3 verse 8 to 10. Ngatimbotanga itanzwa kuti Mwari achituma Malachi aitumira vanhu vari muchitukwiza here kuti vagozobvisa chegumi. Malachi ichinyorwa yakanyorerwani? Tati kune matestamendi maviri, kune yemurayiro yaingojoinwa nevaJudha bedzi, kozoita New Testament yenyasha. Iyoyo ndo inopinda both vaJudha navahedheni. Asi kana mapinda muNew Testament hamuteedzere murayiro waMozisi. MuNew Testament munotori nevhangeri nyowani irimo yakatonzi inoda Mweya Mutsvene kuti adudzire yozoparidzwa vhangeri iyoyo. Kureva kuti haugone kuti unotenda kunyasha dzaMwari, haugone kuti Ebeneza tiri munyasha wakabata futi dzutswa remarisite echegumi. Chegumi hachiwanikwi kunyasha, chakanga chichibviswa kumazuva emurayiro. Saka Malachi achinyora akatonyorera vaIsraeri chete, haana kumbonyorera vahedheni. Ngatiiverengei Malachi chapter 1 verse 1 tinzwe kuti akanyorerwa Malachi ndiani. Chirevo cheshoko rashe, chirevo cheshoko raMwari kuna Israeri chakatumwa naMalachi. Ombera Jesu maoko. Saka kutorerwa chegumi naMalachi kwakafanana nekunhonga chitsamba chekanzuru chakanzi uya nemari tokuvharira mvura. But papakanyorwa adhiresi yepamba manje padzimwa, iwe ungoti adzimai tinovharirwa ndachinhunga pamusika hande tinovapa. Kwakuendesa mari kukanzuru nenhau yechitsamba chawanhonga mustriti. Zita rakanyora tsamba kuti ndeyani auzive. Muri kuverengerwa Malachi iri kutonzi naMalachi chirevo chakatumwa neshoko raMwari kuna Israeri, asi akatumwa nacho ari Malachi. Iwe ndiwe Israeri here iwe. Chiverenga chapter 2. Ingoverenga chapter 2 zvishoma. Ndozvatinoita, toda kuti tuone context. Nekuti tsamba kana ichiverengwa haingatangire pa chapter 3 iyo ine chapter 1 ne 2. Toda kuziva kuti Mwari ainyatsotaura nani mubhuku yaMalachi. Ndozokuratidza kuti haufaniri kubvisa chegumi kana isu kuchechikweda tori chegumi isu. Ndaane more than 7 years ndichiparidza. Asana mbobata mari yechegumi muruoko rwangu kana one day.
ndakatombonzi nawamwe amai ndida kugona ndikupe chegumi changu ndikati amai siyanai nazvo zvamatanga izvi imbodzidza ishoko musade kuita kunge munoda kupa stereki inuri confused. Izvo zvimwe ari kutoti mumusoro make zvino kana chegumi chacho chisingabviswe basa raMwari rinofamba sei? Iwewe ndiwo ungade kutsvaga kuti basa raMwari rinofamba sei. Iwewe unoriziva kwarakatangira iwe. Iwewe so ungati kurida basa raMwari racho hanzi rinozofamba sei? Malachi chapter 2 verse 1. Zvino imi vaprista chinzwai. Imi vaprista uri kunzwa nhau yacho? Malachi achinyora akanga ati ndiri kunyorera Israeri. Israeri ndiye akanga aine vaprista. Vaprista vari kurehwa vana vaAroni. Ndo vainyorerwa chapter 2 manje. Zvekuti ukaitarisa manje uyai pano imi. Ukaitarisa Malachi chapter 3 yakanyorwa Mwari achiti church yaIsraeri ine vana vaJakobho, asi chechi yacho inotungamirirwa nevaprista. Saka ita akabata vaprista obata chechi, akabata vatungamiriri vechechi obata chechi yacho. Zvekuti ndokusaka muchiona vese vanoparidza nhau yechegumi vanotangira pavhesi 8. Ndida kukuratidzai fraud yavanoita. Handei nayo chapter 2. Zvino imi vaprista, imi vana vaAroni, imi chinzwai uyu murayiro unouya kwamuri. Inzwai murayiro unouya kwamuri. Kana imi musingadi kunzwa, kana musingade kunzwa, kana musingade kuita nemwoyo wenyu vaprista vana vaAroni, zvandakakurayirai kuti mukudze zita rangu, ndizvo zvinotaura Ishe wehondo. Ishe ndo zvaanotaura. Ipapo ndichatuma kutuka pamusoro penyu. I will curse the priests. Ndichatuka ropafadzo dzenyu. Ndichatuka ropafadzo dzevaprista. Zvirokwazvo ndatozvituka kudhara. Nokuti hamuzviiti nomwoyo wenyu. Hamuite murayiro wangu nemwoyo wenyu. Tarirai ndichatuka vana venyu. Ndichatuka vana vaAroni. Ndichamhamira ndove kuzviso zvenyu. Ndichazora ndove kufesi kwenyu. Iyo ndove yemitambo yenyu. Ndove yandiri kutaura iPaseka neSabata. Muchabviswa pamwe chete. Aiwa ibovirai. Manzwa ndove cheri kutauro. Zvikanzi papa mune muchindokuenda kunoita Sabata pepe. Indove iyo iya. Manje ndina kuizora kumeso kwenyu. Chiverenge chapter 3 verse 8 nguva dzedu dziri kumhanya. Ko munhu ungabira Mwari here? Munhu angabira Mwari here? Kunyange zvakadaro munondibira. Munondibira. Asi imi munoti takakubirai pazvinhu zvipi? Imi munoti takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso. Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Makatukwa nokutuka. Makatukwa nekutuka. Nokuti munondibira. Munondibira. Irwo rudzi urwu rwose. Irwo rudzi. Hapana kunzi iwo marudzi. Kureva kuti Mwari achinyora nhau iyi aiadiresa rudzi. Rudzi rwaIsraeri. Hallelujah. Amen. Rudzi yes. Uyai nezvegumi zvese muimba yokuvigira. Kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze naizvozvo zvino. Ndizvo zvinotaura Ishe wehondo. Muone kana ndisingakuzarurirai mahwindi ekudenga. Ndikakudururirai mukomborero wamuchashayiwa pokuisa. Apa pekudururirwa ndo pawakazovhiringwa nekuchivawo kwauri kuri mauri wewe. Wakati ndingadururirwe regai tingovapa. Asi inzwai vadikani. Ndichada kuti tiverenge chapter 3 kutangira pavhesi 1. Tinyatsonzwa kuti Mwari paaitaura nhau yekuti munondibira pazvegumi nezvipiriso, Mwari aitaura nani. Handei chapter 3 verse 1. Apa tangobata bedzi mavhesi anovhurwa nematsotsi achikuvharirai maclues amungadai makaona kuti nhau yechegumi haisi yedu nhau yechegumi. Hallelujah. Vanongotangira pakuti munondibira uyai nezvegumi ndokuvhurirai mahwindo motonzi you receive. Vana guti vanobva vati chegumi ijuraho yekuti kana waita pfuma yako udya haupinde. Ndapa 11 panobva panzi ndichatuka udyi. I will rebuke the devourer for your sakes.
matsotsaya vese zvavo wese anotora chegumi itsotsi. Ungagona hako kunge uchimuda, asi ndichakuratidza manheru ano kuti itsotsi pakuti kudii. Chapter 3 verse 1 yaMalakai. Tarirai, ndinotuma nhume yangu, iye uchandigadzirira nzira yangu pamberi pangu. Ipapo Ishe wamunotsvaka uchasvika pakarepo patemberi yake, iye mutumwa wesungano, the messenger of the covenant, wamunoshuva. Tarirai, unouya, ndizvo zvinotaura Ishe wehondo. Asi ndiani ungatsunga nezuva rokuuya kwake? Ndiani anotsunga nezuva rokuuya kwake? Ndiani ungamira kana achionekwa? Kana aonekwa ndiani achamira? Nokuti wakafanana nomoto. Akafanana nomoto muchinda iyeye womunatsi. Achauya achinatsa nesipo yomusuki. Achasuka sesipo. Iye uchagara pasi akafanana nomunatsi nomuchenesi wesirivheri. Uchachenesa vanakomana vaRevhi nokuvanatsa sendarama nesirivheri. Manzwa kuti vachacheneswa ndavanani? Vanakomana vani? Unaye muRevhi nhasi iwe? Vanoudzwa kunzi pastor muLevhi. Levhi haasi pastor. Levhi idzinza. Anonzi Levhi ipediboni yaIsraeri. Haana kuenda kucollege kuLiving Waters kana kuAmfiki. Levhi anotozvarwa ari muLevhi. Hapana kosi yaungaite iwewe kuti uite werudzi rwaWarren Buffett. Hazviite. Kana ukada kuita mwana waStrive Masiyiwa hazvichaita. Mama vako ndo vakakurasisa. Yes. Ipapo vachavigira Ishe zvipiriso nokururama. Yes. Ipapo chipiriso chaJudha necheJerusarema zvichafadza Ishe. Muri kunzwa here nyika iri kutaurwa nezvayo? Chipiriso chaJudha necheJerusarema zvichafadza Mwari. Sapamazuva akare. Sapamazuva ekutanga avakapiwa murayiro. Sapamazuva apakutanga-tanga. Epakutanga-tanga. Ndichaswedera kwamuri kuti nditonge. Ndichava chapupu chinokurumidza pamusoro pevaroyi. Pamusoro pemhombwe. Napavanomanikidza mubatiri. Nevanomanikidza vanoabhusa vashandi vavo. Pambairo wake. Achimunyima pei yake. Nechirikadzi. Nenherera. Nepamusoro pavanodzinga vatorwa. Vasingandityi. Havandityi vanhu ivavo. Izvo zvinotaura Ishe wehondo. Ishe ndiye ari kutaura. Nokuti ini Ishe handichinje. Handishanduki. Mirai ipapo. Muri kunzwa ari kutaura ndiMwari. Zvikanzi I am the Lord, I change not. Alright, hamuchinje indava muri kudaro. Saka imi vanakomana vaJakobho. Aha. Mugere kuparadza. Imi vanakomana vaJakobho mugere kuparadzwa. Vana vaJakobho ndiani? NdiIsraeri. Ndo painotangira yechegumi inotangira pavhesi 6. Tsokurodza vhesi 6. Nekuti ini Ishe handishanduki. Ini Ishe handichinje. Saka imi vanakomana vaJakobho. Imi vana vaIsraeri. Mugere kuparadzwa. Kubva pamazuva amadzibaba enyu imi vana vaJakobho. Makatsauka pane zvandakakurayirai. Mirai ipapo. Makatsauka pane zvandakaita sei? Saka muchaona kuti pane hurukuro yakaitika. Mwari aita akataura nevana vaJakobho, Mwari onyarara. Vana vaJakobho voita sei? Vodayira. Haleluya. Saka Mwari ari kuti makatsauka pane zvandakarayira. Kureva kuti Mwari ari kutotsiura vanhu vaakarayira murayiro wake. Itai zvakati vachibva varegera kuzviita. Mwari ataura kuti itai zvakati vakaregera. Ndokubva azotuma Malakai kuvatsiura pamusoro pezvavakatumwa vakarega kuzviita. Nekuti murayiro watati isusu wakapuwa Israeri, taverenga Exodo ndopa vakatanga kupuwa murayiro. Kuno kuna Malakai vanotori nekuma 900 years vakapuwa murayiro, vakanganwa kuuteedzera. Vambopinda muBhabhironi vakaita 70 years varimo, vakabuda vakapinda muPezhia, vakabuda muPezhia vakapinda Media.
Chinodzika zvanutaura kusvikira vakazodzokera kupi kuJudha vakanganwa Mwari atuma Malakai. Zvikanzi naMalakai makatsauka imi vana vaJakobho pane zvandakarayira. Yes. Mukasazvichengeta. Hamuna kuchengeta vana vaJakobho zvandakarayira. Dzokerai kwandiri. Dzokai kwandiri. Ari kutaurwa naye ndiani? Vana vani? Dzokai kwandiri. Neni ndichadzokera kwamuri. Imi kana madzoka ini ndobva ndadzokawo. Ndizvo zvinotaura Ishe wehoyo. Ishe ndiye ari kutaura. Asi imi munoti. Imi vana vaJakobho munoti. Tichadzoka pazvinhu zvipi? Tinodzoka pane zvipiko? Tinotendeuka pazvinhu zvipi? Ko munhu ungabira Mwari here? Munhu angabira Mwari here? Akudaro ndiani? Ari kudaro vanhu vana vaIsraeri ndo vari kubvunza Mwari kuti tinotendeuka pane zvipi? Munhu angabire here Mwari? Vana vaJakobho vari kudayira Mwari. Mwari wobva adayira achiti kudii? Kunyange zvakadaro munondibira. Ari kutaura nani? Yes. Asi imi munoti takakubirai pazvinhu zvipi? Ari kubvunza ndiani? Mwari wobva adayira achiti kudii? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Ndanga ndichifunga kuti chanyatsowombera ipapo kana uri kutevera vhangeri. Mwari ari kuti tendeukai. Imba yaJakobho yoti tinotendeuka pane zvipi? Mwari obva abvunzwa kunzi munhu angabire Mwari here? Mwari oti kunyange zvakadaro munondibira. Vana vaJakobho vobvunza kuti tinokubirai pane zvipi? Mwari obva ati pazvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Yes. Makatukwa nokutuka. Nokuti munondibira. Munondibira. Irwo rudzi urwu rwose. Irwo rudzi urwu rwese. Rudzi rupi rwairehwa? Vana vaJakobho. Yes. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira. Aha, mazvita zvenyu. Kumberi kutambokuverenga mazvita. Ndauda kungotsanangura zvishoma ndobva ndanokuratidzai pachena kuti chegumi hachifaniri kutorwa. Mukatarisa ingomedzipedzisai zvishoma pamanga muri ipapo. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira. Bring your tithes, all your tithes into the storehouse. Kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Zvekudya zvivepo mumba mangu. Nekuti muhistory yekubviswa kwechegumi muBhaibheri hakuna akambouya nemari. Mwari achitaura naIsraeri, ndichakuratidzai mavhesi avakanga vakatumwa kuti vabvise chegumi. Hakuna akambouya nemari iri muenvelope akati iyi itithe yangu iyi. Mwari achitaura akati huyai nezvegumi kuti mumba yekuvigira zvekudya muve nezvekudya. Storehouse haana kuti bank. Akati that there may be food in the storehouse. Saka toda kuziva kuti Malakai achinyora haana kuzotsanangura kuti chegumi chacho chaibviswa papei here, chaibviswa sei. Nekuti Malakai ari kuti kuna Israeri, Mwari ari kuti makatsauka pane zvandakarayira. Kureva kuti vari kunzi uyai nezvegumi havasi kunzwa nhau iyi for the first time. Vanotouziva kare murayiro wacho. Vari kungonzi dzokorodzai, dzokerai pakutevera murayiro. Havana kubvunza kuti chegumi hatichiziva isu saka tinopani. Vaitochiziva kudhara chegumi chacho. Saka fraud yekutanga ndeyekuti pastor ari kuverenga Malakai haasi kukuudzai kwachakatangira, ari kubata reminder. Yanzi naMwari, uyai nezvegumi makatsoka pane zvandakarayira, obva ati uyai nemari. Imi hamuchaona kumberi kuti kwakanzi kuti muve nezvekudya maakunzi mari yechegumi toda kuchengeta nherera. Hakuna rekodhi yakadaro. Hakuna chegumi chakambouya kutemberi chikapiwa pastor muBhaibheri akazotanga kuchigovanisa nherera. Hakuna. Zvandiri kutaura izvi zvinobva muBhaibheri. Pakati pedu kana painane vhesi izvezvi inotaura kuti chegumi chinofanira kuuya mari yacho yozopiwa nherera. Uya izvezvi pamaika pauivhure. Ndoda kukuratidzai kuti kana tichiparidza shoko raMwari tinofanira kunge tiri straight forward mumagwaro. Kana uri pastor kuchechi kwako uchitora chegumi uri mbavha uri kubira vanhu.
asi kana uchitenda kuti hausi kuba, uya nebhaibheri uvhure mavhesi sezvandiri kuita izvi, uratidze kuti apa ndo pakabviswa chegumi apa chikatambidzwa pasta akatenga prado nayo, kana kuti akadya naadzimai vake, kana kuti akachengeta nherera. Malakai akati uyai nechegumi into the storehouse, haana kuti into the temple, akati storehouse. Kureva kuti kana maakuda kushandisa Malakai kutora chegumi, tangai maratidza vanhu storehouse here wana Malakai. Maana yo here storehouse, bvunza ari pasaidi newe. But ngatinzwei kuti iye Mwari musi waakarayira kuti chegumi chibviswe, akanga ati chinobviswa sei. Apa ndo pandakati nezuro uye nebhuku kane bhaibheri uchipotawo uchivhura, uya uchivhurawo ichiverenga uchivhura, nekuti nyaya yekungotenda wakangomira usina pauri kuvhura ndoyasaka wabirwa mari zvekuti ungadai wakatotenga stand izvezvi, nekuti hauna chaunoziva, unongotenda kuti munhu akatopfeka sutu inopenya atotumwa naMwari. Ezvimwe ari kuno ndakapfeka kudai ari kuti asa havana sutu koindava. Ndinotozviita purposefully ndibuditse mentality mauri yekuti kana munhu akapfeka sutu pasta. Ndinogona kutopfeka sutu kudarika vanhu vese vaunoona vakapfeka zvinopenya ndovadarika vese. Kutouya ndakadai kuda kukuroyonora futi, unofunga kuti munhu akanga akapimwa musoro akapfeka sutu yewaiti atumwa naMwari. Chipfeko chekunze ichi fange rinoparidzwa nezvakaiswa mukati memunhu naMwari. Saka uchiona hapana vhesi inotaura kuti Jesu anga akapfeka zisutu risingaite musi waakafamba pamusoro pemvura. Leviticus chapter 27 verse 30 ichatitaurira kuti Malakai paakaudza Israeri kuti vakanga vatsauka pamurero vakanga vapiwa wokuti vabvise chegumi, iwo murero wacho wokubvisa chegumi wakambenge uchinyatsoti kudii, nekuti Malakai haitaure mena inobviswa chegumi nayo, inongorimainda bedzi kuti chegumi ngachibviswe. Ndavairimaindwa vakanga vachiziva murayiro wacho wokuti chegumi chinobviswa sei. Saka matsotsi aya haabate mirayiro inoti chegumi chinobviswa sei, anobata reminder, ndareminder inoita seiri ambiguous and vague. But mavhesi anotaura kuti chegumi chinobviswa sei uye kuti chakanga chiri chemari here, sezvamuri kutorerwa mari imi, hakuna akambobvisa chegumi chemari mubhaibheri. Ichokwadi here? Ndo panodiwa vhesi manje 27:30 dzaLeviticus. Zvegumi zvese zvenyika, zvegumi zvese zvenyika aitaurirwa apa ndiani? NdiIsraeri. kana zviri zvembeu dzenyika, hapana mabondikoini kapa, mbeu dzemumunda kana michero yemiti ndezvaShe, zvitsvene kuna She. zvegumi zvanga zviri zvembeu dzemumunda nemichero yemiti, chibage, nzungu, nyimo, mapfunde, zviyo, mazambiringa, michindwe, maolive, wheat, kana kuti makotopeya. Asi vhesi yakaipa matsotsi haaide, nekuti matsotsi anoziva kuti ukaiziva iwewe ucharega kuuya nemari, woya nesaga rakazara magwavha uchiti ndauya nechegumi changu. Saka havatombobva vakakuratidza vhesi iyoyi, woperera Jesu maoko. Unoya nezvimagwavha zviya zvisinganake zviri pamba pako zvazvo, wotipatsa vhesi yacho iripo yakati michero yemiti, saga racho ndaripa maasha vechegumi changu. Havambofa vakakuratidza, ndofunga uri kutoshamiswa nayo, uri kutoinzwa for the first time, nekuti ine handina kuuya kuzokubira, ndauya kuti iwe uponeswe. Saka handei nayo zvibereko zvemumunda, michero yemiti, yes. Kana munhu achida kudzikinura chimwe pane zvegumi zvake,
unofanira kuwedzera kwa chiri cheshanu chacho. Iyi iri kunzi redemption offering. Ngatingoti redemption offering. Ndinongwetsanangura zvishoma ndatoda umhanya toda kutorova zvisingabviri rwete rusikaite nevhakeri yechegumi. Toda kuchaura vhesi mavhesi atichabata akawanda asingabviri baba. Chegumi chainzi kana uchida kuchidzikinura. Kudzikinura chegumi kwaiitika sei? Ngatiti gore rino warima wobva waita undyire wokuti hauna kubvisa chegumi. Gore rinouya wobva wati ndafunga kubvisa chegumi. Asi gore rakapera wakaita sei? Hauna kubvisa. Wainzi wakajamba chegumi chako chasviba chakuda redemption. Saka vhesi yati kana munhu achida kudzikinira chegumi anouya necheshanu chegumi chacho. Kureva kuti kana wakakohwa 100 bags dzechibage, chegumi chako i10 bags, which means 10% ye100 bags. Asi kana wakuridhima wakambojamba hauchauya ne10%, wakuya nechiri kunzi nereshona cheshanu nerechirungu kuti 1/5, mathematically i20%. Kureva kuti kana wakohwa futi 100 bags gore rinouya, asi gore rakapera rawakabokohwa 100 hauna kubvisa, haubvumidzwe kuuya ne10 bags dzegore rino usina kuridhima chegore rakapera. Chegore rakapera wakuti 10% plus redemption ye10%, wakuya ne30 bags plus 10 dzegore nyowani. Handei nayo zvegumi zvose zvemombe kana zvezvipfuwo zviduku zvose zvinopfuura napazasi pesvimbo. Saka kana iri nhau yezvirimwa iyo yataurwa iyi, panga paine ma3 categories echegumi. Chegumi chezvibereko zvemumunda, michero yemiti, kwasara yezvipfuwo. Ndoya kunzi chegumi chezvinopfuura nepasi petsvimbo. Haungochuza mudanga mako kuti mombe dzangu dzava 10 rekaiti tine chimhuri ichi tiende nacho, ndo chava chegumi. Mupurisita murevhi anouya kudanga kwako netsvimbo yake. Kana auya padanga pako ovhura danga iwewe, oisa tsvimbo pamusoro pedanga, padhore danga, iwe chako kungodziti buda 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 buda, dzobuda dzichipfuura nepasi petsvimbo. 1 2 3 9 yechi10 yapfuura iri yechi10 pasi petsvimbo yatoo yechegumi. Kana rikanzi ndirodhonza rinodhonza gejo iro hapasina. Kana dziri huku anongomirawo pamberi pechirugu, huku dzichibuda achiverenga yechi10 yega yega yatova yechegumi. Ndizvo kumbudzi, ndizvo kumakwai. Handei nayo. Chegumi chinofanira kuva chitsvene kuna She. Chinenge chiri chitsvene kuna She chegumi chako. Haafaniri kucherekedza kana chiri chakanaka kana chakaipa. Mupurisita obva aisa tsvimbo yake yechi10 robva raita zibhuru rako riri kuberekesa tsiru dzako dzese. Oti aiwa bhuru rangu haringaende, ndakuda kuchinjanisa bhuru neimwe mhou isisiri kunyatsobereka zvakanaka. Obva wachinjanisa. Chii chinoitika ukachinjanisa? Kana kuchitsinhanisa nechimwe. Ukatsinhanisa bhuru riri kuberekesa mombe dzako neimwe mhou yaakurwara. Kana achinge atsinhanisa, handenge angotsinhanisa bedzi saizvozvo, zvose zviri zviviri, bhuru nemhou iya icho nechakatsinhaniwa zvichava zvitsvene, hazvingadzikinurwi. Ukangotsinhanisa zvese zvawatsinhanisa zvacho zvese zvazvitsvene, hapasisina chako. Hauchinjanisa kuti jongo rangu rechi10 rabva raita zijongo hombe, aiwa Mwari anozojaira rakatumpe aka kajongo kanorumba mamwe ari maviri majongo acho atoo matsvene. But tarisai muone kuti murayiro uyu iwe hauna kuutauriwa, nekuti uku kuna Malaki ekwambonzi uyai nechegumi, hakuna kutaurwa kunzi chinobviswa sei. Leviticus 27 kubva pavhesi 30 ndo yaakutsanangura kuti chinoita sei zvacho, chinobviswa sei. But again apa pari kungonzi zvitsvene, hapana kunzi kana wabvisa unonopani. Mazvoonawo pangonzi zvitsvene ndezvani? NdezvaMwari.
asi iripo vhesi inozotsanangura kuti kana mabhuru acho nematsiri acho nezvibage zvacho newiti zvanzi izvi zvegumi zvatsaurwa izvi zvazvaMwari, murevha auya netsvimbo yake dzikapfuura dzikatsaurwa dzadzamwari, dzinopiwa here vamagaya? Ndo yatasarirwa nayo iyoyo. Iyoyo manje yakatsanangurwa pa14:22 dzaDeuteronomy. Deuteronomy chapter 14 verse 22 ndo yakazodudzira kuti chegumi chacho chaizobviswa sei. Ehe, ndozvitsaura zvaMwari izvi zviri papa izvi ndozvipani. Yes. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Sekurayira kwaLevhitiko ndakazviudzwa ndozviziva. Dzinobva mumunda mako gore rimwe nerimwe. Wazvona, yadzokurudzwa futi mbeu dzemumunda gore rimwe nerimwe. Yes. Unofanira kudya pamberi pashe Mwari wako. Aumana. Mwari achitaura naIsraeri haana kuti chegumi unopa pasta. Akati kana watsaura mabhuru aya apfuura nepasi petsvimbo aya nezvibage zvabva mumunda nemichindwe nemakotopeya unodya iwewe, unodyira pamberi paMwari. Tangidzayo. Unofanira kudya pamberi pashe Mwari wako panzvimbo yaachatsaura kugarisa zita rake. Vana vaIsraeri muchapiwa nzvimbo dzekunodyira zvegumi zvenyu. Vembe yaRubheni munoenda kuShechemu, vembe yaSimeoni endai kuMahanaimi, vembe yaNaftali endai kuBheershebha, vembe yaDhani endai kuShailo, vembe yaZebhuluni endai kuHebhuroni. Nzvimbo idzodzi dziri kutaurwa idzi inzvimbo dzinoanaunzwa nemuprista gore rimwe nerimwe. Chachisingabviswe mwedzi wega wega kana zuva rega rega, chaitove nezuva rinonzi nhasi kuri kunodyiwa chegumi. Saka vaRevhi vaifamba vachiudza vanhu, vembe yaRubheni muprista mukuru akataura nezuro, endai kuMahanaimi ndokwamuchanodyira chegumi chenyu. Vembe yaIsaka muri kupi? Endai kupi? Endai kuBheershebha ndokwamuchanodyira chegumi chenyu. Yaitoanaunzwa, maitove nenzvimbo yamaisvika motsenga chegumi chenyu. Handei nayo. Zvegumi zvezviyo zvako, zvegumi zvewiti, nezvewaini yako, zvemazambiringa akasvinwa, nezvamafuta ako, maorivha akasvinwa, nezvavana vembongoro dzemombe dzako, zvegumi zvezvipfuwo, nedzamakwai ako, zvegumi zvemakwai, kuti uidze, udzidze. Gatirisa ipapo. kuti udzidze kutya Ishe Mwari wako. Uchidya chegumi kudaro uri kudzidza kutya Mwari wako nguva dzose. Handei nayo. Kana nzira iri kuresa. Right, ngatichiti muno muZimbabwe ndimo muIsraeri Mwari obva anaunza kuti veimba yaAsha vanonodyira kugwanda chegumi chavo. Ndoyakunzi naMwari kana nzira iri kure. Tangidzai ipapa. Kana nzira iri kuresa, kugwanda kure vakomana, ukasagona kuzvisvitsako, handingati nemadhadha kuenda nawo kugwanda kunoadyira ikoko. nokuti nzvimbo iyo yawakatsaurirwa naShe Mwari wako kuti aise zita rakepo iri kure newe. Kure kugwanda ndosvika nembudzi here kugwanda. Kana Ishe Mwari wako akakuropafadza, une zvipfuwo zvakawanda zvechegumi zvakatsaurwa nemasaga ezvirimwa zvako nemichero yemiti zvawakakohwa zvegumi zvako, unofanira kuzvitengesa nemari. haungatine ukaenda nazvo kugwanda unotsvaga mabhaya Ndokubaya. Only moment yawaigona kunge uine mari pachegumi waiwana kana watengesa zvipfuwo, michero kana zvirimwa, nekuti kwauri kunzi unochidyira kwaita sei. Saka unotengesa, ndine 10 tons dzechibage changu chechegumi, woita 3,000 yako. Handine mombe namakwai 15,000 yako, wobata 18,000 mumaoko yechegumi chako. Wouya nayo here wopa muprofita. Ndokubata mari mumaoko ako. Mari unobata iwewe.
ugoenda kunzvimbo ichatsaurwa naShe Mwari wako, woenda kugwanda kwawanzi unonodyira ikoko, ndokutenga nemari iyo. unotenga chii? Unotengera here Pastor Sutu Nyowani Zvose zvinodikanwa nemwoyo wako. unotenga zvinodiwa nemwoyo wako. Kana mombe, Kana uchida kutenga mombe tenga, kana makwai, kana uchida kutenga makwai tenga ugoche, kana waini, kana uchida kutenga waini, majusi emazambiringa akasvinwa tenga. kana zvinobata. Musiwo doro chairo wainzi kana uchida kutenga tenga. Kadhi rako uchida kuti udye chegumi wotenga doro pamberi paMwari. Yes, Kana zvose zvinoreva mwoyo wako kwauri, chero chinodiwa nemwoyo wako udyirepo udye uri ipapo. pamberi paShe Mwari wako. Unodyira pamberi paShe Mwari wako, Ufare iwe nemhuri yako. ufare iwe nemhuri yako. Uye murevhi uri mukati memasuo ako, Uyo murevhi uyo wokutambanudza tsvimbo uya anoitwa sei? usamukangano, Unotoita wokurangarira, nokuti haana mugove kana nhaka newe. wotomuti bata iwo kachitaka kandagochaka ngatitsengei tese. Saka waitoendawo naye unopakurirwawo. Yes, Nguva dzose kana makore 3 apera, saka 2 years ndo dzawaibuda kunodyira chegumi kunzvimbo yakatsaurwa naIshe Mwari. Gore rechitatu waiita sei? unofanira kuuya nezvegumi zvose Gore rechitatu waiuya nazvo kuchechi here? zvezvibereko zvako zvegore iro, Waiita sei nazvo? ugozvichengeta mukati mamasuo ako. Wochengeta mumba mako. Gore iroro haubude, unozvichengeta mudheni mako, unenge uinadzo ngwanda dzacho. Zvino murevhi zvaasina mugove kana nhaka newe, nomweni, nemuenzi, nenherera, nenherera, neshirikadzi nechirikadzi vari mumasuo ako, vanogara mumaraini mako, vanofanira kuuya kuzodya. mirai vanouya kuzodya kupi? Kumba kwani? Iwewe unobvisa chegumi ndiwe unova hosta. Yes, Vagute vagute. kuti Ishe Mwari wako akuropafadze. Saka murevhi aitozoti kana dhei iroro rapera manje, zviya zvinenge zvasara pane zvinenge zvadyiwa zviya ndo zvaaizotakura achienda nazvo kupi? Kumba kwake. Hakuna 1 day rakazombonzi nemunhu ndauya nechegumi changu patemberi. Pachegumi hapana. Chegumi hachina kumboya kutemberi. Storehouse iri kutaurwa naMalakai yakavakwa mubhuku ya First Chronicles, yakavakwa mazuva i2nd Chronicles, mazuva aHezekiya. Zvinhu zvawanda, zvipiriso zvaipiwa navanhu vatendeuka vabhenga varasika pamurero waMwari. Ndobva zvazvonzi naHezekiya, todii? Vaprista vakati ngativake izi storehouse rekuchengetera maofferings nemataitha anenge azouye nevaRevhi kana vanodya nevanhu kudzimba dzavo vozodzoka nazvo kutemberi. Mutemberi chaimo hamuna kumbobvira makapinda chegumi. Iri ndiro shoko rechokwadi randiri kukuparidzira iri. Ndiri kunzwikira vadikani? Chinosaka pastor wako asakuverengera mavhesi aya ukasvinuka uchaburitsa. Anoda kuti urape uchiverengerwa Malakai kari kachigwishu kevhesi kasingakuratidza kuti ndiani aitaurwa, zvakanga zvafamba sei, koinda ari kunzi ngaadzoke pane zvaanga akatarayirwa, zvii zvakamborayirwa Jakobho zvaakunzi ngaabvise chegumi achiteedzera. Ndo zvatakuverengera izvi. Hakuna munhu akamboya nechegumi akapapasa kudai mubhaibheri. Hakuna munhu wega wega aibvisa chegumi ndiye aidya chegumi chake. Ndiri kutaura mazuva emurayiro waMozisi, iOld Testament, zvakaitwa nevana vaIsraeri. Pakatangwa New Testament yakatangwa nerufu rwaJesu pamuchinjikwa. Achimuka kuvakafa anozviratidza kuvadzidzi vake for 40 days. 7 days later mweya mutsvene anodzika, vakomana vakawanda vaJudha vari muAparon. Ndobva shoko ratanga kuparidzwa nana Peter. 9 chapters later Ishe akazviratidza kuna Sauro weTasasi achienda Damascus, akamutumawo kunoparidza kuvaHedheni. For the first time vhangeri rakuenda kuvaHedheni rakaendeswa naPauro, uya watamboti akanga ari muJudha asi wakatendeutswa kubva kuchiJudha kuti aende kunoparidza shoko raMwari.
saka chegumi chamuri kubvisiswa ichi chakanga chiri chaibviswa mazuva emurayiro. Ndina kupai mavhesi matatu anotaura kuti chegumi murayiro wacho waitaura kuti musaite zvakati, musaba, musauraya, bvisai chegumi, batai sabata. Uchiripo here murayiro iwoyo? Is the law of Moses still functional? We need scriptures to answer that question. Chapter 10 of the book of Romans, verse number 1 to verse number 4. Hama dzangu, kuda kwamwoyo wangu nokukumbira kwangu kuna Mwari. Unokumbira kuti pamusoro pehama dzako vaIsraeri? Pamusoro pavo ndiko. Unokumbira kuti reshona rakati pamusoro pavo? Asi kana ukaverenga rechirungu izvezvo wakanditarisa iwe, unoona kuti Pauro akati upon concerning Israel, ainyora pamusoro pevaIsraeri. Pana akavhura bhaibheri anosimudza ruoko kuti kutaura chokwadi, tinakona kuti vari kutarisa mubhaibheri avo vangana. Hapana kana akavhura bhaibheri kuenda amine chivindi chakadaro kondika kunyepera imunoita sei? Hapana kana akarivhura bhaibheri shona rati kuda kwemwoyo wangu nekukumbira kwangu kuna Mwari pamusoro pavo, rakaresva kuzvitaura. Rechirungu rinoti my heart's desire, my prayer to God concerning Israel is that they might be saved. Saka pakunzi pava apa ndo pandinoti pagadziriswe panyatsobuda kuti aitaura pamusoro paIsraeri. Saka ndikudawo akatarisa vhesi yake andiudze kuti ndiri kutaura chokwadi. Simudza ruoko kana waiwana vhesi iyoyo. Pakanzi Israeri handiti? Ndiani mumwe avhura vhesi yake pakanzi Israeri? Kuno kuti ndiani avhura vhesi yake pakanzi Israeri handiti? Chibvisai pavo ipapo mise Israeri ndiri right. Tangidzai. Hama dzangu, kuda kwamwoyo wangu nokukumbira kwangu kuna Mwari pamusoro pavaIsraeri. Pamusoro pevaIsraeri vaya vakabhenge vakapuwa murayiro vaya, ako vakumbirira kuna Mwari indava ndiko kuti vaponeswe. Ndinoda kuti vadai vaIsraeri vaite sei? Ivo vaine murayiro vari kunzi dai vaponeswa, nekuti murayiro hauna kugona kuita sei? Kuvaponesa. Vaifanira kuzoponeswa kana Jesu auya afa pamuchinjikwa. Murayiro wakanga uine chinangwa chawo chati chaburitsa manje manje, nekuti chegumi nesabata nezvimwe zviri part of murayiro. Kosei uri kuti havana kuponeswa iwe Pauro? Nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingaira Mwari, asi havaite nekuziva. Nekuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari, nokuti zvavakanga vasingazivi kururama kwaMwari, vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene, vakasazviisa pasi pokururama kwaMwari. Indava nokuti Kristu ndimugumo womurayiro. Christ is the end of the law. Kuti mumwe nomumwe unotenda aruramiswe. Christ ndiye magumo emurayiro. Ngatitsokorodzei mazwi aya. Kristu ndiye magumo emurayiro. Kureva kuti Kristu achingorovererwa murayiro waita sei zvawo? Wapera. Saka ana Malakai vatanga tichiverenga hatichagona kuvapractiza munguva yenyasha. Asi tichazotsanangura taakupedza kuti zvino zvavari kunzi murayiro wakapera, saka mabhuku emurayiro ari kutsvaga iwo mubhaibheri, iwo murayiro wacho wakapera. Tichazvibata izvo, usambonetseka zvako mumhinduro dziripo futi mubhaibheri. Hapana chizimu, kumhanya zvako. Asi ndati ndoda kukupai mavhesi matatu anotaura kuti murayiro wakaita sei? Iyi ndo yekutanga. Iyi ndeyekuita sei? Ndeyekutanga. Vhesi yechipiri inonzi Hebrews chapter 10. Tangirai pavhesi 1. Muchaita mwoyo murefu ndandi kuda vhesi 9 ne10 dakudzirova dzese kusvika ku10 ikoko. Achinyatsotsanangura zvakanaka kuti murayiro wakapera. Pauro akati kudii? Nokuti murayiro zvauna mumvuri. Murayiro watiri kutaura wechegumi, wesabata, wepaseka une mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinozouya. Wezvinhu zvakanaka zvinouya. Asi usati uri mufananidzo wacho chaiwo. Usati uri mufananidzo chaiwo. Hautongogoni kunatsa vanoswedera kuna Mwari naizvo zvipiriso zvavanoudza gore rimwe nerimwe. Hautongogoni kukwanisa avo vanoswedera gore rimwe nerimwe naizvo zvibayiro zvavanounza. Nekuti dai zvakanga zvakadaro vakangadai vasina here kuguma kubayira. Dai zvakanga zvakadaro zvingadai zvisina kupera kubayirwa here. Handei nani? Nokuti vanonamata. Vanonamata. Gadzirisai toni yenyu ipapo. Nokuti vanonamata. Yes.
kana vakanga vanatswa kamwe chete vangadai vasina kuzoyeuchidzwa zvitadzo zvavo, vangadai vasina kuzoyeuchidzwa zvivi zvavo, asi nezvibayiro zvavanoudza gore rimwe nerimwe asi nezvibayiro izvozvi vanoyeuchidzwa. vanoyeudzirwa zvivi gore rimwe nerimwe. kureva kuti ukateedzera murayiro uri kuyeuchidzwa zvitadzo zvako. Ukaparidzirwa murayiro, you are being reminded by the same law that you are still a sinner, you are not yet saved. Yes, nokuti ropa renzombe nerembudzi ndo zvaibviswa ka according to the law. haritongogoni kubvisa zvivi. Hakuna anogona kukanganwirwa neropa raideurwa kuold testament kwemurayiro. Saka pakusvika kwake panyika unoti Jesu achisvika anoti kudii? chibayiro nechipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi. Zvino ndikati tarirai ndauya. Wauya Jesu kuzoita sei? Pabhuku yakapetwa pakanyorwa ndiwo waitaurwa nemurayiro wese watiri kutaura, ndiwo wairehwa iwewe kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Iwe kana wauya ndiwo uchafadza Mwari. Zvaanoti pakutanga zvibayiro nezvipo nezvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi hamuna kuzvida. Kana achidaro anorevei? Hamuna kufadzwa nazvo. Anoti Mwari haana kufadzwa nazvo. Zviri izvo zvinobayirwa Mwari sezvinoreva murayiro. Ndo zvinobayirwa Mwari according to the law. Ndokuzoti tarirai. Ndokubva Jesu azoti tarirai. Ndauya kuzoita kuda kwenyu. Ndokubva azoti ndauya kuzoita kuda kwenyu. Unobvisa chekutanga. Anobvisa murayiro waMozisi kuti aise chechipiri. obva aunza nyasha. Ndo dzaanounza idzodzo. Hazvishande zvese panguva imwe chete. Kuti uku uri munyasha uri kubvisa chegumi, hazviite. Anobvisa chekutanga obva aunza chechipiri. Yai chinganyiko vhesi yechi2 ndachida kupai 3 aiwa 3 haiti ndokupai 5. Saka regai ndikupei imwe yechitatu. Nyaya yakakosha, tofanira kuwana mavhesi akawanda. Endai pa8:13 dzavaHebheru. Zvaanoti New Testament. Nokuti uyo unorehwa zvinhu izvi. Aiwa isiri yakuvereka. Hebrews chapter 8 verse 13. Zvaanoti sungano itsva. Aha. Wakasakadza. Zvaanoti New Testament. Wakasakadza yekutanga. Akasakadza Old Testament. Zvino chinhu chosakara. Zvino kana Old Testament yasakara, chova chakare. yava yekare. Yoda kurova. Yobva yarova. Uberera Jesu maoko, uberera Jesu maoko. Kureva kuti chegumi chakapera. Pati vhesi yechitatu toda kupai mashanu. Ngatiwanei imwe 7:11 dzavaHebheru. Anoti iye zvino kana kukwaniswa kwakanga kuripo nenzira yeuprista hwaLevhi. Naizvozvo kana kukwanisa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi. Rechirungu rinobva rati for under it the people received the law. Kureva kuti nekuti vanhu vakapiwa murayiro nekuda kwawo. Nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwavo. Tangidzai. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira yeuprista dai hwaLevhi. vanhu vakakomborerwa nekubvisa chegumi chemurayiro, nekuti vanhu vaIsraeri vakapiwa chegumi kuti vachibvise nekuda kweuprista hwaLevhi. Kureva kuti Mwari achiudza murayiro haana kuti munhu wese ndiye anouparidza. Akanga ari authorized kuparidza the law of Moses ndiLevhi chete. Tangidzai. Naizvozvo kana kukwanisa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi. The Levitical priesthood could not make people righteous as concerning conscience. Nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwavo. Because Levi was the custodian of the law of Moses. Komumwe muprista. What need was there that another priest should arise of the order of Melchizedek and not from the order of Aaron? Komumwe muprista waifanira kuzomuka seiko unorudzi naMelchizedeki asinganzi unorudzi naAroni. Kana Levitical priesthood yakaruramisa vanhu, sei kwakazouya mumwe muprista asinganzi ndiwo rudzi rwaAroni asi anonzi ndiwo rudzi rwaMelchizedeki? Nekuti Jesu muprista worudzi rwaMelchizedeki panyama chaipo haabve kuimba yaLevhi, anobva kuimba yaJudha. Levhi ndiye akanga achitori mukoma waJudha panyama.
akanga ari firstborn ndiRubheni, kuchiuya Simeon, kuchiuya Levi, kuchizouya Judha. Mwari ndokubva ari kuruta Levi akati Levi ndiwe uchaita muprista mutemberi yangu, ndiwe uchaparidza murayiro. Saka Pauro akukombera Old Testament neNew Testament. Anoti Old Testament yaive neuprista hwaAroni hwaLevi, but New Testament ine uprista hwaKristu anobva kurudzi rwaMerikizedheki pamweya. Saka ari kuti dai vanhu vakaruramiswa neuprista hwaLevi, sei kwakazomuka mumwe muprista anobva kuna Merikizedheki asingabve kuna Aroni? Nekuti aiparidza murayiro ndiLevi. Yes. Nokuti kana uprista uchishandurwa. Hanzi naPauro, Mwari aona kuti Levi atadza kururamisa vanhu, akadzinga Levi basa. Akati ndakuchinja uprista, ndakubvisa Levi ndoisa Kristu. Saka uprista hwakaita sei? Hwakachinjwa. Chii chakazoitika pakachinjwa uprista? Nomurayiro unofanira kuti ushandurwewo. Iwewe unofanira kutenda Mwari. Saka Levi ndiye aiparidza murayiro anditi? Akaita sei Levi? Akadzingwa basi. Adzingwa ndokubva anzi mufana, ibvo waenda nemurayiro wako. Hapana anosara achiuparidza murayiro. But John anga akasimba, katikoti John anga akasimba. John akati zvekutsanangura zvinoda Pauro ichangoidhidha ndobva ndaenda. 1:17 dzaJohani. John akati kudii? Nokuti murayiro wakapiwa naMozisi. Zvikanzi naJohn murayiro akauya nawo ndiani? NdiMozisi. Nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Uri kuona here kuti Jesu akauya nenyasha nezvokwadi, akauya nemurayiro ndiani? Saka iwe wakaponeswa naMozisi here? Ndati 5 rega ndikupei 6. Galatians chapter 3 verse 23 inotsanangura kuti sei murayiro wakapiwa kuna Israeri iwo uchinzi hauponese. Tobva tazonobata nhau dzakanaka dziri pamberi apa dzekuti iwewe manje kana uchibvisa chegumi zvinorevei kuna Mwari. Ndichitanga kutaura ndati kana uchibvisa chegumi usati waponeswa unofanira kutendeuka. Ende vamwe venyu matoti koinda achidaro ndatadza chi ndakabvisa chegumi padza vakatsaganaka vakauya vakandiparidzira. Ndiri kubatsira basa raMwari. Mwari achitaura nhau dzechegumi akataurira Israeri. Israeri yaiparidzirwa naLevi. Levi ndiye anzi paHebrew 7 verse 11 ndiye anga ari custodian womurayiro. Jona achitsanangura zvikanzi aiwa Mozisi ndiye akauya nemurayiro. Mozisi haatadzeka kuuya nemurayiro ndeweimba yaLevi kaMozisi hatiti ndiye munin'ina waAroni. Asi Jesu manje achiuya haana kuuya nemurayiro, akauya nenyasha nezvokwadi. Saka kana tiri muNew Testament hatiparidze murayiro, tinoparidza chii? Nyasha nezvokwadi. But vaGalatia inotsanangura sei murayiro wakapiwa even though usingaponese. Ndiri kuziva kuti pakati penyu pane vamwe vanoti hatibvise chegumi tichiteedzera murayiro, toteedzera Abrahamu akapa kuna Merikizedheki. Ndoziya tichakubata futi manje manje. Mavhisi acho ariko. Hapana umbavha husingafumuke. Fraudi yese inofumuka. Handiti unoti uri mwana waAbhurahamu iwewe? Nekutenda. Zvino kana vachiti uri mwana waAbhurahamu ibva wabata vhesi ichiverengo. Yes. Asi kutenda kusati kwasvika. Kutenda kusati kwasvika. Taichengetwa pasi pemurayiro. Pauro anoti taichengetwa pasi pemurayiro. Haana kuti maichengetwa pasi pemurayiro. Pauro akanga ari muHebheru, asi tsamba iyi yatiri kuverenga iyi yakanga yakanyorerwa vaGalatia. VaGalatia vakanga vasiri vaHebheru, vakanga vari vaHedheni kufanana newe neni.
But vaGalatia vakanga vatenda vakatoparidzirwa shoko renyasha nerezvokwadi rabotaurwa naJohn, vakatoponeswa vakaita vana vaMwari. Tobva kwazosimuka dzimwe nyasire pakati pevaJudha dzikauya kuGalatia, kuGalatia dzikati kana musina kudzingiswa according to the law hamuponeswe. Ndosaka pachapter 3 verse 1 achivati imi vaGalatia vekusafunga makaroiwa nani. Kutoreva kuti anoparidza murayiro ari kutoroya vanhu. Anoparidza murayiro muroi. Zvichida pane vamwe vanoti hakuna vhesi yakadaro, iverenge Galatians chapter 3 verse 1. Imi vaGalatia vekusafunga ndianiko wakakuroyai? Makaroiwa nani? Iyemi makaratidzwa Jesu Kristu pachena. Pachena pamberi pemaziso enyu. Pamberi pemeso enyu. Mukaita sei? Akaroverwa pamuchinjikwa. Akaroverwa pamuchinjikwa makamuratidzwa. Icho chibedzi. Nditaurirei chinhu 1 vaGalatia. Ndakunzwa kwamuri. Nditaurirei chinhu 1. Makapiwa mweya namabasa omurayiro here. Pamakagamuchira mweya mutsvene makanga mabvisa chegumi here? Kana nokunzwa kwokutenda. Kana kuti kutenda ndo kwakakupisai kuti muwane mweya mutsvene. Muri kuona nhau yacho? Kureva kuti Pauro ari kutoti mukatonzi bvisai chegumi, muri kutoroiwa. Iye hakuna chegumi, muroi. Akangofanana neakanga achiti kuvaGalatia dzingiswai. Ndabvonzi kudzingiswa nokubvisa chegumi ndezveizvazvo, ndezvemurayiro. Saka ina handisiri ndataura kuti muroi, ishoko raMwari. Usagumbukirei, handisiri ndakanyora Bhaibheri. Indi kungokuratidza bedzi kuti ukangoona zvinzi handei kuSabata, ari kudaro muroi. Hauna kuzvijaira akakuparidzirwa shoko raMwari riri as this bold. Ndo maparidzirwa rinoitwa. Ukatoona risingaparidzwe so harisi rechokwadi. Shoko harifani kukunyengetedza kuti urambe uchiuya. Ukoona vachikunyengetedza kuda kukubira. Da ukaramba uchiuya vanozokutorera. Zvinoisa hatikunyengetedzi, tokutaurira chokwadi. Ndavhangeri randikuparidzai ndiyo yega inokupa kuponeswa. Upinde denga iwewe. Zvino kana vhangeri yandinoparidzai chokupinza denga, anofanira kutonyengerera mumwe ndiani pakati pako neni. Iwo ndongatondinyengerera. Please ndapota paridzai. Kana usingatodi vhangeri rova pasi. Ugoona kuti pane chinochinja here pavhangeri yaMwari. Chiri kutodiwa ndechekuti uponeswe, utendeuke, uitwe mwana waMwari. Vhangeri yechokwadi inyengetedze vanhu kuti vauye kuchechi. Unotoona uchinyengetedzwa, vari kukubira saka vachikunyengetedza. PaJohn 6 Jesu akati kuvanhu, kana mukadya nyama yangu ndokuti mupinde denga. Vanhu vakati isati kadya nyama yemunhu takwenda. Anga asingarive nyama yake chaiyo, aireva shoko rake. But haana kuvati please musaendenda, pane zvandanchireva mira ndisanangure. Akatosara achiti kunana Pita, kana muchida kutenda wendai futi. Pita ndiye akatozoti tinoenda kupi? Ndimi mune shoko reupenyu. Jesu anga asinganyengerere vanhu. Hatikunyengerere isu. vaGalatia chapter 3 verse 23. Asi kutenda kusati kwasvika. Kutenda kusati kwasvika. Taichengetwa pasi pemurayiro. Tai kureva kuti vaJudha ndo vaichengetwa. Isu vahedheni hatina kumbochengetwa pasi pemurayiro. Vaichengetwa pasi pemurayiro ndavanani? VaJudha vaIsraeri. Maichengeterwei nhai Pauro? Takapfigirwa nokuda kwokutenda kwaizora. Takatovharirwa tiri vasungwa. Tichitonzi muchariliswa kana kutenda kwaita sei? Kwauya. Yes. Saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu. Aha. Omberera Jesu maoko. Murayiro wakanga uri a school master. Uchiperekedza vaJudha kunovasvitsa kunani? Saka Kristu ndiye kutenda kwakanga kusati kwauya. Handiti wazvorotati kutenda kusati kwasvika. Ndobva azoti murayiro waitiperekedza kunosvika kunani? Kureva kuti Kristu ndiye kutenda kwacho. Saka murayiro wakapuwa vaIsraeri vakadzi apfana, hamuponeswe nemurayiro. Murayiro anongokuperekedzai. Kukusvitsai panani? Handei nayo. Kuti tiruramiswe nokutenda. Mururamiswa nekutenda, kwete nemurayiro. Mururamiswa naKristu, kwete nemurayiro. Yes. Zvino kutenda zvakwakasvika. Kristu zvaakazosvika.
hatichiri pasi pemuperekedzi. Wainzwa vhangeri yacho? Kureva kuti Kristu achingosvika bedzi, vanhu havachatemberekedzwa nechii zvavo. Nekuti ndikati kumurume uyu, wandingauye pano, uya pano chora anga kuya. Right? Ndikati kumurume uyu, makandiperekedzewo pasipika iyi. Ndo zvakanzi naMwari, vaJudha ndoda kuti vazosvitswa pana Kristu nemurayiro. Saka murayiro vharira vanhu, but unenge uchivaperekedza kupi? Kuna Kristu. Kristu ndokubva azouya. Kureva kuti murume anondiperekedza pasipika, ondiperekedza tobva tasvika saizvezvi. Saka hanzi kutenda zvakwakasvika, hatisisiri pasi pemuperekedzi. Kureva kuti muperekedzi ari kurehwa murayiro. Shamwari muperekedzi wanosvitsa pasipika, ngatichiparadzanai. Zvino uyo akaramba achinditeera manje, ndakutsvaga mapurisa manje. Kuti ndofunga ndapinda wastaki, ndapinda teraburu, ndaandichifunga kuti ndiri kuperekedzwa. But ndazosvika manje, akuparamba achingoti andiitese. Shamwari, ndasvika shamwari. Saka vaJudha pavakangoona Kristu, vaifanira kubva vaita sei? Vasunungurwa kubva pamurayiro, voponeswa nani zvavo? NaKristu. VaJudha, iwewe hauna kumbobvira wakaenda pasi pemurayiro. Uri kungojoina chechi yenyasha straight, wakutoparidzirwa zvenyasha nekutenda nerudo rwaMwari. Vaiperekedzwa vaJudha, vahedheni havana kuperekedzwa nemurayiro. Ichokwadi here kuti vaJudha ndo vakaperekedzwa nemurayiro, vahedheni havana? 2:11 dzavaEfeso dzichatitsanangurira kuti ichokwadi. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama. Imi vahedheni, ingoti isu vahedheni munyama. Nekuti tisu takanyorerwa vaEfeso iyi. Iwewe neni tiri vahedheni munyama. Chii chauda kutinyorera Pauro? Mainzi vasina kudzingiswa. Hatina kunge takadzingiswa isu. Naivo vanonzi vokudzingiswa. NevaJudha vakanga vari vokudzingiswa. Kuri munyama. Vanodzingiswa nekudzingiswa kuri munyama kunoitwa nemaoko. Nenguva iyo. Kuti nenguva iyo makanga musina Kristu. Makanga musina Kristu vahedheni. Muri vatorwa paushe hwaIsraeri. Hamuna kumbobvira makajoina murayiro. Muri vaeni pasungano dzechipikiro. Muri mastrangers pacovenant of promise. Musina tariro. Musina hope. Musina Mwari panyika. Musina Mwari panyika. Asi zvino muna Kristu Jesu. Asi iko zvino muna Kristu Jesu. Imi makanga muri kure kare. Imi makanga muri kure kare. Makaswededzwa muropa raKristu. Makaswededzwa muropa raJesu. Nokuti ndiye rugare rwedu. Kristu ndiye rugare rwedu. Iye wakaita zvinhu zviviri kuti akaita vaJudha nevahedheni kuti chive chinhu chimwe, ive chechimwe chete. Akaputsa rusvingo. Akaputsa rusvingo rwupi? Rwapakati rwaiparadzanisa. Nderwupi rusvingo irworwo rwaakadhiritsa? Zvaakaparadza munyama yake. Akaparadza chii munyama yake? Zvikanzi akaparadza kuvengana. Ndekupi kuvengana kwaakaparadza? Iwo murayiro wezvakarayirwa. Iwo murayiro wezvakarayirwa. Akaita rugare saizvozvo. Enda yakapedzisa iva. Kuti asike ava vaviri vave munhu mutsva maari. MaJudha navahedheni voita munhu mutsva maari. Aite rugare saizvozvo. 2:13 dzavaKorosi. Ichokwadi here kuti kana tasvika pana Jesu murayiro unobva wapera? Nemi imi makanga makafa. Vahedheni ndo vari kunyorerwa zvakare vari paKorosi. Makanga makafa pakudarika kwenyu. Napakusadzingiswa makanga musina kudzingiswa vahedheni imi. Wakakupai upenyu pamwe chete naye. Kristu akatipa upenyu pamwe chete naye. Akatikanganwira kudarika kwedu. Jesu akatiregerera zvitadzo zvedu. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo. Marunzwa rugwaro rwemurayiro akarwudzima akaita sei? Ruchipesana nesu. Rwaipesana nesu rwemurayiro. Akarubvisa irwo pakati pedu. Akarubvisa pakati pevanhu. Akarurovera pamuchinji. Akarovera murayiro pamuchinjikwa. Akaparadza vabati namasimba. Akavakunda mahuri. Akavabudisa pachena akavakunda mauri. Right. Saka tochiita sei? Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo. Nekuti murayiro wakadzimwa pamuchinjikwa, ngakurege kuve nemunhu unokutongai pazvokudya. Anokuti sei muchidya mbeva, sei muchidya mhuka dzisina mahwanda akaparadzana,
sei musingadye nguruve, sei muchidya nguruve, musabvunzwe pamusoro pezvekudya, nekuti murayiro wairambidza kudya nguruve wakadzimwa pamuchinjikwa. Yes. Kana zvokunwa. Musatsvake zvekunzi musanwa mazambiringa akarara. Kana nokuda kwamusi womutambo. Musadedzwe kuenda kupaseka. Kana napakugara kwomwedzi. Musaende kumutambo wematumba. Kana pasabata. Musaende kusabata. Izvi mumvuri wezvitauro. Mumvuri wezvaizouya. Chaizouya ndiJesu. Ai, boita ruzha. Utende Mwari nechokwadi. Bhaibheri rinonaka. Utsambofa zvako wakabvisiswa chegumi shamwari. 23 dzaMateo. Jesu akati kudii pamusoro pechegumi? Mune nhamo vaFarisi navanyori. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi. Muri vanyengeri. Vanyengeri. Taita sei? Nokuti munopa chegumi cheminte. Wainzwei. Vane nhamo vanoita sei? Vanobvisa chegumi cheminte nekumini muchirega kuteedzera zviga zvikuru zvemurayiro. Muchirega zvinhu zvikuru zvemurayiro. Mai zvinoti kururamisira mhaka, nengoni, nekutendeka. Izvi maifanira kuita izvozvo. Maifanira kuzviita izvi. Nekusarega kuita izvozvo. Nokusarega kuita izvozvo. Imi vatungamiriri vakapofomara. Imi vatungamiriri vakapofomara. Munomimina runyunyu. Munomimina runyunyu. Muchimedza ngamera. Muchimedza kamera. Kureva kuti anobvisa chegumi asingateedzere murayiro wese akafanana nemunhu anomimina nhunzi yauya mutini omedza zingamera rese rakadai so. Hanzi munomimina runyunyu muchimedza ngamera. Three 19 dzavaroma. Verenga itidzwe. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro. Unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro. Tokorodzai. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nemurayiro. Chero chinenge chataurwa nemurayiro tangidzai. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nemurayiro. Ngatingoti zvese zvinorehwa nemurayiro. Zvese zvinorehwa nemurayiro. Kureva kuti wedha isabata, wedha kudzingiswa, wedha ichegumi, wedha ipentecost, zvese zvinorehwa nemurayiro. Zvinoita sei zvinorehwa nemurayiro? Unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro. Zvese zvinorehwa nemurayiro zvinongotaurirwa bedzi vari pasi pei? Pemurayiro. Saka murayiro kana wataurwa chii chinoitika? Kuti miromo yavo yose idzivirwe. Wese anenge anzwa murayiro muromo wake unobva wavharwa. Nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Ukateedzera murayiro, ukanzwa murayiro uchiparidzwa, unobva wava nemhosva pamberi paMwari. Indava. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake nemabasa emurayiro. Hakuna nyama inoruramiswa pamberi paMwari nemabasa ei. Sei uchidaro? Nokuti zvivi zvinoziviswa nemurayiro. Ukatoteedzera murayiro zvitadzo zvako zvino zvatowanda. Zvotanga kubuda zvitadzo zvako. 7:9 dzavaroma. Ini ndaiva mupenyu kare kunze kwamurayiro. Murayiro usina kuparidzwa ndinda ndiri mupenyu. Asi mutemo uchizosvika. Murayiro uchingouya so. Zvivi zvakamuka. Ndobva zvitadzo zvamuka. Ini ndikafa. Ndobva ndafa. Nemutemo iwo waifanira kuisa kuupenyu. Murayiro waifanira kuraramisa vanhu. Takauona uchiisa kurufu. Wakatowanikwa uchiuraya. Nokuti zvivi zvakawana nzira nomutemo. Ukangowana murayiro unobvaona zvivi zvaakutowana. Zvikandinyengera, zvikandiuraya nawo. Murayiro unouraya, iti kudari pasaidi pako murayiro unouraya. Itokwadi here kuti murayiro unouraya nawo haiparidzwe nevhesi imwe chete. Dzinofanira kuita 2 kana 3.
icho kwadere kuti murayiro unouraya. Three dzavakorinde vechipiri. Iye wakatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva. Hanzi Mwari akatiita vashumiri veNew Testament. Isati iri zvakanyorwa. Kwete zvakanyorwa pamahwendefa emabwe, murayiro uri kurehwa. Asi yomweya. Asi tiri vashumiri vesungano yemweya. Nokuti zvakanyorwa zvinouraya. Zvakanyorwa zvinouraya. Asi mweya unopa upenyu. Mweya ndiye anopa upenyu. Vhangeri yakanaka ishamwari. Pane mamwe mavhesi maviri atofanira kuverenga futi achatibatsira kuti kana waparidzirwa murayiro chii chinoitika. Why should you not follow the law of Moses? Unofanira kuregera sei kumteedzera murayiro. Kana wangu wachibata sabata, regera. Number 1, zvakanyorwa zvinoita sei? Zvinouraya. But pane zvikonzero zvakati wandei. Chechipiri chacho chinowanikwa paGalatians chapter 3 verse 10. Nokuti vose vari vamabasa emurayiro. Vese vanoteedzera mabasa emurayiro vari pakutukwa. Vakatukwa. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Kwakanyorwa kuchinzi kudii? Vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite. Saka kana uchibvisa chegumi wakaita sei zvako? Wakatukwa. Pedzesai verse 11. Zvino zvinoonekwa kuti hakuna munhu unoruramiswa nomurayiro pamberi paMwari. Ida wadaro. Nokuti wakarurama ucharurama nekutenda. Kururamiswa kunoda kutenda, hakudi murayiro. Ori tikatibvei ipapo handeipa 5:1 dzavaGaratia. Tichiri muvaGaratia imomo pane mamwe mavhauvha atofana kuvhura. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba. Naizvozvo mirai nesimba. Murege kusungwa nejoko reuranda. Murege kusungwa zvee nejoko reuranda. Tarirai. Tarirai ini Pauro. Unoti kudi? Ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa, kana muchibvisa chegumi, Kristu haangakubatsiri chinhu. Kristu haakubatsirei chinhu. Ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa. Ndinopupurira wese anobvisa chegumi kuti iye une ngava rokuti aite murayiro wose. Ane chikwereti chekuti ateedzere murayiro wese. Kusanganisira wehembe uya watambobata uya. Yes. Makaparadzaniswa na Kristu. Makaparadzaniswa na Kristu. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Madonhedzwa panyasha. Mabudiswa panyasha. Kureva kuti ukangopinda mumurayiro waparadzaniswa nani? Wadonhedzwa pachi? Akazoisa chidhindo pa 2:20 dzavaGaratia. Ndopa akazoisa chidhindo. Ichocho chakasimba. Unonzwa achiti ndakarovererwa pamwe chete naKristu pamuchinjikwa. Ndakarovererwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Naizvozvo handisiri ini ndinorarama. Handichiri ini ndinorarama. Asi Jesu ndiye anorarama mandiri. Asi Kristu unorarama mandiri. Kurarama uku kwandinoita zvino munyama. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino. Ndinorarama nekutenda kuri mumwanakomana waMwari. Ndinorarama nokutenda kuri mumwanakomana waMwari. Akandida. Wakandida. Akazvipa nekuda kwangu. Akazvipa nokuda kwangu. I do not frustrate the grace of God. Handikonesi nyasha dzaMwari. For if righteousness comes by the law, nokuti kana kururamiswa kuchibva kumurayiro, Christ died in vain. Kristu wakafa pasina. Chokorodza verse 21. Handikonesi nyasha dzaMwari. Handikonese nyasha dzaMwari. Nokuti kana kururamiswa kuchibva kumurayiro. Dai munhu airuramiswa nekubvisa chegumi, Kristu wakafa pasina. Christ died in vain. Kureva kuti wese ane chemurayiro chaari kuita, ari kuti kudii? Ari kuti kudii? Kristu akafa pasina. 3:27 dzavaRoma. 3:27 dzavaRoma. Zvino kuzvikudza kuripiko? Where is our boasting then? Kwabviswa. Kwabviswa. Nomurayiro upiko? Murayiro wabvisa kuzvikudza ndeupi? Wamabasa here. Murayiro wemabasa here wabvisa kuzvikudza? Kwete. Kwete. Asi nomurayiro wokutenda. Murayiro wokutenda ndo wabvisa kuzvikudza. Nada kuti muone nhau yekuzvikudza ingoti kuzvikudza.
saka anongoirikana angotaura nhau yekuita sei yekuzvikudza achipedza Romans yake 23 achipedza Romans 3 ka anongotaura nhau yekuti ano murayiro wenyasha ndo wabvisa kuzvikudza kana munhu akatenda hagone kuzvikudza asi munhu akatedzera murayiro waMozisi anoita sei zvake anozvikudza haana kuipedzera ipapo akazonoidhedha pachapter 4 yavaRoma verse 1 ndo paakanyatsotsanangura nhau yekuzvikudza anoti zvino tingati baba vedu Abrahama panyama vakawanei zvino tichati Abrahama tateguru vedu panyama wakawaneiko nekuti kudii nokuti dai Abrahama akaruramiswa namabasa ake dai akanga abvisa chegumi Abrahama obva anzi arurama ungadai ane chinhu chaangazvirumbidza nacho angadai aine chaanozvikudza nacho asi haana pamberi paMwari Abrahamu haana chaangazvikudza nacho pamberi paMwari nokuti rugwaro runoti kudii shoko riri kunzi rinoti kudii i15:6 dzaGenesis ngatidzisiyei but ndokwaakanga ainokora Pauro mupostori yes rinoti rugwaro runoti kudii Abrahama wakatenda Mwari Abraham believed in God kukanzi kwaari ndiko kururama ndokubva atonzi nekuti atenda akarurama zvino kuno unobate basa anenge abvisa chegumi abata basa kawo mubayiro haunzi ndowenyasha hapasisina nyasha manje ukakomborerwa wabvisa chegumi asi ndewengava watoone ngava Mwari ane chikwereti nekuti wamuadvhansa ka 5 kako waakuda kuti akupere 10 leg anenge abata basa mubayiro hausi wenyasha ndewengava yes kuno usingabati anenge asina hake chaaita asi unotenda anongotenda zvake kunaye unoruramisa munhu usingadi Mwari asingadi Mwari kutenda kwake kunonzi kwaari ndiko kururama kutenda ndiko kunonzi kururama kureva kuti munhu anenge achifanira kunzi akarurama today munhu anenge achiita sei kwete anoteedzera murayiro zvanzwika ndaakuda kupedza ndichibata genga raAbhurahamu pane genga rinotaiwa chegumi chakanga chiriko murayiro usati wavapo isu toteedzera Abhurahamu saka da kubata da kukuratidza kuti uri kubirwa futi nevanhu vanotaura mazwi iwayo 14:17 dzaGenesis toda kutanga tanoona panosangana Merekizedeki naAbhurahamu tozonoibata kwayakatsanangurwa urege kunyeperwa mavhesi ese andiri kukupaya kuda kukukweva uve nenzara yekuziva shoko raMwari chiri kusaka nyika yedu inyeperwe havana knowledge yeshoko raMwari ndokusaka Hosea achiti vanhu vanoparara nekushayiwa ruzivo ukaona ruzivo hauite sei zvako haubirwe uye pane mubvunzo watisati tapindura kana chegumi chikasabviswa chechinowana here mari tichaupindura futi iwoyo nemavhesi zvinhu zvese zvinoda magwaro chii chakaitika pa14:17 dzaGenesis ipapo mambo weSodhoma wakabuda kundosangana naye pakudzoka kwake Abrahamu akanga atevera mufana wake Loti akanga abiwa nana Tidal nana Shalmanesa navana Chedorlaoma ndogenga rakanga rapinda muSodhomu neGomora rikanopamba mhuri yeveSodhomu neGomora Bhera naBhesha vakasiyiwa vasina mhuri ndobva pauya shoko richiuya kuHarani kwaigara Abrahamu chikanzi Abrahamu ugere kuno Kenani mufana wako Loti atorwa nana Chedorlaoma vaenda naye vapinda muSodhomu vakapamba Sodhomu rese ndobva Abrahamu atakura masoja akaterera mwamba make nedzimwe vamwe vana bhururu vake ndokutevera kunonunura Loti ndokuuraya vana Chedorlaoma navana Tidal nana Shalmanesa saka vakomana ava vana Bhera nana Bhesha vakasangana naye achitodzoka anouraya madzimambo chii chakaitika wakabuda kundosangana naye pakudzoka kwake pakuuraya Chedorlaoma namadzimambo akanga anawo pamupata weshave ndiwo mupata wamambo Merekizedeki mambo weSaremi Merekizedeki mambo weSaremi akauya nechingwa akauya newaini iye wakanga ari muprista waMwari wokudenga denga akanga ari muprista waMwari wokudenga denga akamuropafadza akati ndokubva Merekizedeki amuropafadza akati kudi
Abrahama ngaaropafadzwe chikanzi naMwari namerekizedheki Abrahama ngaaropafadzwe naMwari, wokudenga denga, Mwari wokudenga denga ngaaropafadze apo. muridzi wokudenga napasi. Mwari ndiye muridzi wokudenga nepasi. Mwari wokudenga denga ngaakudzwe, Ngaakudzwe Mwari wokudenga Abrahamu. wakapa vavengi venyu mumaoko enyu. Mwari ndiye akukundisa vanachedhera voma vavauraya, hauna chawagona wakundiswa. Akamupa chegumi chezvose. Zvokubva Abrahamu amupa chegumi chezvese zvaaive nazvo. 7:1 dzavaHebheru ndo yakazodudzirwa naPauro nhau yechegumi. Muri kunzi bvisai chegumi muchiteedzera Abrahamu. Akapa chegumi kuna Merikizedheki. Kana mabvisa chegumi mobva maropafadza. Muri kunyeperwa. Regai ndikuratidzei. Saka Thursday ndofunga tichaita dare pano, tichava nemacheya. Kana paine anoti anoziva chokwadi kundidarika, kana kuti kana paine anoti anogona kuchallenge vhangeri yandiri kuparidza, musi wechina tichagara pano totendera scripture kuti ibuditse chokwadi. Ndozvatinoita, tinoparidza chokwadi chatinotenda kuti chiri unchallengeable. But hatigone kudaro kana tisina kuchipa mukana wokuchallengewa. Vanhu vozvinzwira vega kuti chinochallengeka here. Kana wakasimba pakuziva magwaro, ngatisangane china. Ndiri kukupa mangwana ese, uunganidze makomentari ako ese. Kana uchida kuenda paintaneti, rarapo ugoswerapo uchitsvaga zvekudhifenda chegumi nazvo. Tozosangana musi wechina nenguva dza5 tokuburitsa pachena kuti uri kubira vanhu. Asi kana chokwadi chazobuda wotendeukawo, woita mwana waMwari usati wafa. Nekuti ukafa uri munhema uchibvisa chegumi, shanzi neBhaibheri, kana ndichitenda kuti kururamiswa kunobva mumurayiro, Kristu wakafa pasina. Kureva kuti wese ari kubvisa chegumi ari kutoti Kristu akaita sei? Akafa pasina. Zvino wauri kuti akafa pasina ndiye achatonga nyika manje. Hebrews chapter 7 verse 1 svikai paverse 5. Nokuti Merekizedheki mambo weSalemu, uyo mambo weSaremi, akasangana naAbhurahamu, muprista waMwari wokumusoro-soro, muprista waMwari wokumusoro-soro. wakasangana naAbhurahamu Pakudzoka kwake anouraya madzimambo. pakudzoka kwake anouraya madzimambo. Maibata ari kunokora ku17 vhesi iya yatabata pa14 dzaGenesis ndo yakunokorwawo naPauro achitsanangura. Tinoda kuona kuti Pauro achiitsanangura yekubviswa kwechegumi naAbhurahamu kuna Merikizedheki, akazoti vanhu vamupewo here iye Pauro wacho chegumi. Tozobvunzana pakati pedu manheru ano tisati taenda kuti chegumi chamuri kutora ichi chakambotorwawo nani akanga atumwa naJesu ari muBhaibheri. Muri kuteedzerana? Hatiti guta anotora chegumi, makandiwa anotora, magaya anotora. Vanotora, usarambe, vanotora. Ipapo ngatibvumirane. Toda kuti uzondiudza kuti akambochitorawo ndiani muBhaibheri. Pastor wako ari kuteedzerana. Peter haana kuchitora, Paul haana kuchitora, John haana kuchitora, Timothy haana kuchitora, Tito haana kuchitora, Epaphras haana kuchitora, Clemens haana kuchitora, Philemon haana kuchitora, Barnabas haana kuchitora. Chakatanga nemuchindo pachipinga kuti ndiye akatanga nacho. Saka mubvunzo ndewekuti tichafanira kuvimba nani, wototeerera ndiani? Ndirenge zvenyu but ndo chokwadi chacho. Toda kununura. Angangogona hake kuchembera kuti asi vhangeri chokwadi haarizive. Nori chegumi chaari kutora ichi Pauro haana kumbochitora. Saka ungarevere kuti guta angaite true gospel, Pauro oita false. Pauro anganzi anganyepe guta akataura chokwadi. Ungadzunga here kusvika ipapo? Ingobvunza pastor vako kuti ndipewo one akachitora muNew Testament. Usatsvage 2, 1 zvake.
kana akangodzungaira one day akaitora by mistake ingoti paiwo 1 chingatangwe newe iwewe nhasi uno ungovhurumuka so ngotenga kaportfolio kako utsvaga zvipfana zvakadzungaira wakutotora mwara ukomborere kunyepa uri kubirwa vadikani. Isu toda kudzosera chechi kumaziva ekutanga. Vakomana vaisangana Pauro ari kuvaHedheni kune nhau yakanetsa yekudzingiswa zvikanzi itotravhela uende kuJerusarema vakanoita dare so rakarekodwa pachapter 15 yamabasa zvikanzi muri kuparidza sei vakomana vhangeri harifaniri kusiyana iwe Pauro unoti wakatumwa naJesu ini ndakatumawo naJesu ngaifanane vhangeri zvikanzi nhau iri kunetsa ndeyekudzingiswa zvikanzi aiwa vaHedheni havangadzingiswe kudzingiswa kwakapera pamuchinjikwa Pita akati ndizvozvo Pauro akati ndizvozvo zvikanzi dzokera unoparidza vhangeri ikatwasanuka so havana kupesana yakaramba yakatwasuka hakuna chizaruko chinonzi ichi ndechaningi ichi ndechaningi. There is no private interpretation of scriptures. There is one gospel, one spirit, one God, one Father, one baptism, one hope, one judge. The gospel should never vary. Hazvina mhosva kuti munopindira mumuti kana kuti pasi pemuhacha kana kuti mucommunity hall vhangeri haifanire kuchinja. Akanyora bhaibheri mumwe chete. Saka uchiona munhu akatongerwa nhau yetheft kwamutare akati ndauda kuchinja koti yekutongwa nayo akaenda kuChipinge akaenda kuGweru akaenda kuKadoma anongotongwa zvakafanana nekuti criminal code inomutonga imwe chete. Hazvina mhosva ari kuvhura mutemo ndijaji wechikadzi kana kuti wechirume haichinjwe interpretation yeconstitution yenyika haichinje. Angakwende kunge ari jaji wekuMandebele kuBulawayo kana kuti muVenda kana angobata constitution there is one interpretation of the law. Ndo zvakaita bhaibheri harichinje. Makabata bhuku ipi hande inayo. Abrahamu akamupawo chegumi chezvose. Abrahamu akamupa chegumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama. Akanga ari mambo wokururama Melkizedeki. Kana zvichishandurwa tikatranslata izwi roti Melkizedeki. Uyezve mambo weSaremu. Kuti mambo weSaremu ndokuti mambo werugare. Ndokuti mambo werugare. Haana baba Melkizedeki. Asina baba. Haana mai Melkizedeki. Asina mai. Haana date of birth Melkizedeki. Asina madzikuru. Haana madzikuru. Asina kutanga kwamazuva. Haana date of death. Kana kuguma kweupenyu. Asi wakafanana nomwanakomana waMwari unogara ari muprista nokusingaperi. Omera Jesu maoko. Saka Melkizedeki akapiwa chegumi naAbhurahamu. Haana baba kana amai. Haana birth certificate. Kureva kuti haana kuzvarwa. Hanzi haana kutanga kwemazuva, haana kuguma kwemazuva, haana madzisekuru, ndiko kuti haana dzinza. Uri kupa chegumi uyu ane date of birth here, ane madzisekuru, ane kutanga kwemazuva, ane kuguma kweupenyu. Haasi muprista waMwari wekumusoro-soro, haasi mambo wekururama. Saka anokutorera sei iwo wasikole kuri kodzukaira wewe. Murubiro wanikani vana chiremba vari kuonesa indondo. Tarisai muone iye anobva ati Melkizedeki ndiKristu, saka inini ndiri mupasta waKristu, saka ndochitora ifraud. Abrahamu haana kupa pasta waMelkizedeki, akatopa Melkizedeki wacho. Kureva kuti iwe haugone kunzi ndipe napasta. Pasta wako aiye madhetse ekuzvaro. Pasta kana Melkizedeki asina baba kana amai, kana akauya ndichamupa, ngatingomumirira itese. Handiti mati tofanira kuchibvisa mabvisirwo aAbhurahamu, tochingomirira kamere wacho. But chitarisai muone kuti vanobvuma kuti Melkizedeki ndiani? ndiKristu. Kana vadaro vagona, it's a self-defeating argument.
Because Christ was once here. He walked the streets of Israel. He preached in the synagogues. And yet for 3 years, he never collected tithe from anyone. Neither did he pay tithe to anyone. In actual fact, he castigated the Pharisees, Matthew 23, for paying tithe and disregarding weightier matters of the law. Kureva kuti umbava unosaka munhu ati Abraham akapa Melkizedeki cheguni, saka iwe bvisa cheguni usingateedzere murayiro. Worega kukutsanangurira kuti Abraham akachibvisa nemethod ipi? Alright, ngatiti imi ndimi Melkizedeki ndokupai chii? Nekuti Abraham haana kuenda kumba kwake akanotora zvinhu zvake akauya akapa Melkizedeki. Akanga auraya vana Chedhlaoma. Zvinhu zvemadzimambo aakauraya ndo zvaakabvisa 10% yazvo akapa Melkizedeki. Zvinhu zvaakabvisa chegumi nazvo zvakanga zvisiri zvake by right, yakanga iri loot yekuhondo. Imi kana muchida kuti ndikupei mabvisirwo achakaitwa naAbhurahama, ndinokupai chii? NdaAbhurahama akauraya madzimambo ndokubva abvisa chegumi chezvaakanga apamba. Ndopamba chii? Ndouraya meya here vechitungwiza, ndovatorera masipunu avo, ndokupai chegumi pamasipunu iwayo. Again, hapana record yekuti Abraham akapa chegumi chemari kuna Melkizedeki. Sei muri kuda mari? Abraham haana kunga ari muchechi, Melkizedeki haana kumbotanga chechi, Melkizedeki haana varombo vaakapa. Vanoverenga history vanoti mombe nemakwai zvakabviswa chegumi naAbhurahama akazvisiya ipapo. Melkizedeki akasara akamira, matsimba emombe dzacho haana kwaakaonekwa achienda, akangosara achitsakatika. Abrahama haana kuya nechegumi kuchechi, akasanganikwa naye musango achibva kunouraya vana Chedhlaoma. Kwendai muri kuchideedzera muchechi musango here muno? Kozvaakachibvisa ka1 sei muri kuchida mwedzi wega wega? Ingoti kunare pasari pako chokwadi chiri kupinda here mauri iwewe? Kana kuti wakatoroyiwa zvekusaroyiwa unoreka zvachose. Unoroyo unoreka here iwewe? Hallelujah. Abraham musabombata henyu, musambate Abraham zvachose panhau yechegumi. Nekuti isa hatisi vana vaAbraham, tiri vana vaMwari. Abraham was a type of Christ. We don't believe in Abraham, we believe in Jesus Christ. Jesus is the one who died for us and not Abraham. Are you hearing this? Uye munozviziva here kuti Abraham akazonzi ngaadzingiswe pachapter 17 from verse 8 yaGenesis. Kana muchida kuteedzera Abraham pakubvisa chegumi, muri kudzingiswa futi here muchiteedzera Abraham? Vanobva vati tiri kudzingiswa pamweya. Saka pakudzingiswa papemweya, pachegumi kechi chaiyo, hapana zvemweya, straight gusto. Uyu umbavha. Chinzwai munzwe kunaka kwayakaita nhau yechegumi naAbhurahama 7:9 dzavaHebheru. Zvino tingati naLevhi unopiwa zvegumi. Levhi kumurayiro aipiwa zvegumi, iyewo wakapa zvegumi muna Abrahama. Levhi chinosaka asabvise, munhu wana aisabvisa chegumi kumurayiro ndiLevhi, ndiye aitopiwa. Sezvataona paya kuti ndiye aikokwa achinzi handei tinodya chegumi, zvinenge zvasara kuenda nazvo. Saka Pauro akuti tinogona kuti naLevhi aitora chegumi akanga atobvisawo kudhara. Akabvisa sei Levhi? Nokuti wakanga achiri muchiuno chababa wake. Nekuti Levhi akanga achiri muchiuno chababa wake Abraham. Pakusongana kwa Melkizedeki naye. Kureva kuti Melkizedeki paakapiwa chegumi naAbraham, Levhi akatobvisirwa nababa wake nekuti akanga achiri muchiuno chababa wake. Kureva kuti chinosaka Levhi asabvise akabvisirwa kudhara nababa wake. But iwewe unobva wanzi uri mwana waAbraham,
wobva wanzibvisa. But kune mumwe ari kunzi akabvisirwa aka. Iwe wakamakirwa chii iwewe? Wadii kungonzi Abraham paakatobvisa wakatobvisirwawo. Bvunzai pasadi pakuti Levi, Abraham akakumaka here iwewe? Nekuti ari kunzi ane mumwe waakabvisira asi iwe uri kunzi hauna. Zviri kunzika zvani kutaura? But chatinoona pavhesi iyoyi ndechekuti pakabviswa chegumi naAbraham ainongedzera Old Testament yaizotora chegumi chichitorwa naLevi. Mazvona zviri kurehwa? Hallelujah. Tapedza vhangeri yedu, but nakuverenga mamavhesi matatu tobva taparadzana. Toda kuti tione kuti iwewe wanyatsosunungurwa here iwewe panhau yemurayiro waMozisi. Wasunungurwa zvechokwadi chokwadi kana kuti iwewe wakabatwa nerima guru riri kukunetsa. Pauro asati aparidza vhangeri yenyasha yekuti vanhu vanoponeswa nekutenda, aitomboparidza kuti vanhu ngavabvise chegumi, vanhu ngavatedzere murayiro, vabate sabata, nekuti akatembenga ari muFarisi. Saka isusu tiri kuti sungano yemurayiro yakaguma, tava musungano yechii zvayo? Yenyasha. Taakuda kuona mumwe mushumiri anonzi Pauro, ndiye akanyora 70% yemabhuku ari muNew Testament. Toda kuona kuti zvaakabhenga achiparidza murayiro akazopinda muNew Testament akapfuurira mberi here achiparidza murayiro. What was his message concerning the law? Saka tichaverenga mavhesi matatu tobva taenda. Philippians chapter 3 tangire pavhesi ya 1. Toda kumhanya nayo tunosvika maybe ku12 tobva tazoverenga mamwe maviri tobva taenda. Asi usaende nekuti unofanira kuponeswa nasi. Tichazovhura mamwe mavhesi maviri anozotsanangura kuti kana tisingabvise chegumi muchechi zvipo zvinopinda here, vanhu vanopa here, vanopa sei. Chegumi zvachisingabviswe kupa kwarambidzwa here kana chegumi charambidzwa. Tichaverenga. Handei pakupedzisira hama dzangu farai munashe. Ini handinetswi nokukunyorerai. Ndinogona kuramba ndichingokuparidzira evhangeri iyi ndichidzokorodza kuti musimbiswe pakutenda kwenyu. Yes. Asi zvinokusimbisai imi. Ityai imbwa. Beware of dogs. Machinzwawo. Ingoti kunare paside pako beware of dogs. Ukaverenga rechirungu rinototi beware of dogs. Kureva kuti reshona ringadera kati chenjerera ichi. Haasi bhoka ari kurehwa. Tsokorodzai ipapo. Itai chenjererai imbwa. Chenjererai imbwa. Chenjererai vabati vakaipa. Chenjererai vashumiri venhema. Chenjererai vokucheka. Chenjererai vanoparidza murayiro. Nokuti isu tiri vokuzingiswa. Yes. Tinonamata nomweya waMwari. Tinodzingiswa nenzira yemweya waMwari. Tinozvirumbidza muna Kristu Jesu. Tinozvirumbidza muna Kristu kwete mumurayiro. Tisingavimbi nenyama. Hativimbi nemurayiro, ndo unoita zvenyama. Kunyange ini hangu ndingavimba nenyama. Ini ndiri muJudha kudai ndogona kuvimba nemurayiro yaari kuti nyama imurayiro. Kana kuna mumwe munhu unoti ndinovimba nenyama. Kana paina anovimba nemurayiro ini ndinogona kumudarika. Zvikuru ini. Indava uri kuda kuvimba nemurayiro kudarika vanhu vese iwe. Ndakadzingiswa nomuso rusere. Ndakadzingiswa nezuva rechi8 according to the law. Ndiri worudzi rwaIsraeri. Ndiri muIsraeri. Waveimba yaBhenjamini. Ndiri weimba yaBhenjamini. Muhebheru wavaHebheru. Pamurayiro ndiri muFarisi. Pamurayiro chaipo ndandine mapepa echiFarisi. Pakushingaira kwangu ndaitambudza kereke. Ndaitorova vanhu vaiparidza vhangeri yaJesu yandakuparidza. Pakururama kunorehwa nemurayiro. Kana dziri nhau dzekutyora murayiro. Ndakanga ndisina chandinopomerwa. Hakuna indibata kuti ndatyora murayiro iyi. Asi izvozvo zvaivapfuma kwandiri. Ndanga ndakapfuma nekuparidza murayiro. Ndakati ndiko kurashikirwa. Ndakati regai ndirasikirwe nazvo. Nokuda kwaKristu. Nekuda kwaKristu. Hongo, zvirokwazvo ndinoti zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu. Regai ndirasikirwe nemurayiro nechiFarisi chese nekuda kwokunaka kwokuziva Kristu. Ishe wangu wandakarashikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake. Ndakarasikirwa negemenzi anga ine zigauni rechiFarisi
raaifamba naro, anga ine mabriefcase emafarisi, anga ine maasha 4 or 5 aifamba achiteera mufarisi Sauro, akarasikirwa nazvo nekuda kwaKristu. Yes, ndakazviedza marara kuti ndiwane Kristu, ndiwanikwe maari ndisina kururama kwangu kuri kwomurayiro, asi kuri kwa kutenda kuna Kristu. Yes, ndiko kururama kunobva kuna Mwari. Yes, nenzira yokutenda. Yes, kuti ndimuzive iye nesimba rakumuka kwake nokusongana naye pamadambudziko ake, ndifanane naye pakufa kwake. Ukatoverenga rechirungu panzi marara apa panotonzi I counted everything dung that I may gain Christ. Kureva kuti murayiro waaimboparidza akauedza ndove pupu nekuda kwekuziva kwake Kristu. Akati manakira akaita vhangeri yaKristu murayiro ipupu. Kureva kuti wese anoti tinobata sabata ari kuti tisu vanoita zvepupu. Hallelujah. All right. Atigone kubvisa chegoni. Saka tinopa sei. Ande pa Acts chapter 4 verse 32. Shavereka mavhesi maviri tobva taenda tatinokupai matatu indo yekutanga yandakupai takupai mamwe maviri ekuti zvino kana chegumi chisingabviswe vanhu vanzi havaperi kuna Mwari. Ndakune vanoita sevanofunga straight kana mati chegumi hachibviswe saka vanhu varega kupa here dzikama. Yes, Acts chapter 4 verse 32. Zvino vazhinji vose vavaitenda. Vazhinji vevaitenda vaiva nemwoyo mumwe, vaiva nemwoyo 1 nomweya mumwe, vaine mweya 1. kwakanga kusino mumwe waiti chimwe chaaiva nacho ndechake. Hakuna aiti chaainacho ndechake pakati pevaitenda. Asi zvinhu zvose vakati ndezvavose. Aive nemota aiti ndeyedu tese, aive nefoni aiti ndeyedu tese. Vapostora vaipupurira kumuka kwaJesu nesimba guru. Nyasha huru ikavapo. Chii chakaitika pamusoro pavo vose. Yes, nokuti pakanga pasina waishayiwa. Hapana aishayiwa pakati pavo. Sei pakanga pasina aishayiwa? Nokuti vose vaiva neminda. Vese vaive neminda kana dzimba. Vaive nedzimba. Vakazvitengesa. Vakatengesa minda dzavo nedzimba dzavo. Vakauya nomutengo vakauya nemari yezvavakanga vatengesa. Vakazviisa pamberi. Vakaisa pamberi pevaapostora. Ndonguva yakada yakadzina Peter, Thomas tapinda machena. Ade tinotenga dzimba kuSt. John. Kwete dzamuri kukurukwa muchinzi bvisai mari, there's a special anointing. Aiwa vanhu vabaiwa neshoko vakadanana kusvikira munhu akuti kumba kwangu ndekwako, kana uchida kuya kuzorara uya urare, takaponeswa tiri hama muna Mwari. Vanhu vakati pakati pedu pane vanhu vanoshayiwa vasina pekugara nevasina zvekudya, takunotengesa vamwe vane dzimba 2 ne5 nevane mamwe mastenzi vakanovatengesa. Vakauya nemari vakaisa patsoka dzevaapostora. Peter ndatengesa munda, mari yacho iyi. Peter ndatengesa dzimba, mari yacho iyi. Peter ndanga ndiine mota 5 ndatengesa 2, mari yacho iyi. Peter akaroora mumwe mukadzi. Mumwe nomumwe akagoverwa paakashayiwa napo. Peter akati ngatichitsvagai kuti vari muchechi mumwe nemumwe ane manidzi akadii. Amai makafirwa nemurume, kumusika kwenyu kuri kufamba here? Aiwa ndakambotorwa zvinhu nekanzuro, ndaachida kuti ndaona 300 ndawedzera staff yangu, uye mutore. Kweimi mukoma chii chiri kuitika? Ndakafera form 4 mabasa ari kunetsa. Munogona chii zvekuveza? Chiendai kunoita kosi yekuveza, tozopai mari yekutanga kuveza. Kweimi sisi muchii? Haindiri kushaya nondiroora. Haisi problem iyoyo sisi, tsvagai zvekuita, makamirira kuroorwa. Ombera Jesu maoko. Munhu angati ndinoshaya nondiroora, iproblem iyoyo. Mambonzwa machinzi pane akauya nechegumi. Zvanzi vanhu vakatengesa dzimba
vakatouya nemari yacho yese 100%, vakati ifree will offering. Vanhu vakagoverwa muchechi imomo. Hapana kunzi mamighty warriors ashayiwa mari ngaadedzwa apuwe mari. Zvakanzi mamighty warriors ngaapuwe kumawarriors kwavo iko. Ino yaisi imba yemawarriors, imba yaMwari. Chechi inoita take care of vana vaMwari. Alright, atingagadzire doctrine verse 1 ngativerenge yechipiri. Chapter 9 verse 7 yavakorinde vechipiri. Ndianiko angandorwa achizvi. Chapter 9 verse 7. The 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Mumwe nomumwe ngaape. Mumwe nemumwe ngaape sezvaakafunga pamwoyo wake, sezvaanofunga mumwoyo make, arege kuita nekuchema, arege kupa achichema kana nokurovererwa, kana achirovererwa, nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Omberera Jesu maoko. Chechi haifaniri kuti vanogara kumberi vanobvisa ma50 kwete. Hakuna zvakadaro. Ibhawa rinoita izvozvo. Doro rinonzi kune ma-VIP lounge avanenge vachinwa doro vakagara pamasofa. Chechi kungopinda wotogara wodzidza shoko raMwari. Mumwe nemumwe ngaaite sei? Sezvaakaita sei? Sezvaakafunga pai? Hapana percentage yesalary yako inodiwa kunzi no mfana unotambira mari $50 saka uya ne$5. Kana uchitambira 50 kana ukaunza 50 cents kana $1, chero wapa uchifara nemwoyo wako, ndio zvinodiwa naMwari. Uye pakati pedu panapa hapana kana 1 ari kubvisa chegumi pano. Muri kungobirwo muchingotatarikawo. Nokuti paunoti uri kubvisa chegumi uchitambira 400, mumwe mwedzi unobvisa 40, mumwe unobvisa 20. Chechi unongoiti ndo yandawana this time zvazvakandiomera. But $20 haisi 10% ye400. Pamwe unounza 5 chaiyo kuti handino next month ndichaimprove. Hachisi chegumi cho. Chegumi hachina kumbobvira chakaita chemari. Uye chegumi hachina kumbobvira chakabviswa mwedzi wega wega. Uye chegumi hachibviswe muNew Testament. Chegumi hachibviswe navaHebheru. Chegumi chakabviswa navaIsraeri. Panobviswa uprista hwaLevhi, murayiro unobvoina sezvawo wabviswa. MuNew Testament mune free will giving. Ukaverenga Luke chapter 8 verse 1 and 2, inoti Jesu akafamba nemisha achiparidza, vane 12 vakanga vainaye. Zvikunzwika? Zvinonzi vanhu vazhinji vakauya kwaari. Maria Magadharina akadzingwa mweya minomwe, naJohana mukadzi waChuza muranda waHerodhi, naSuzana. Zvobva zvanzi navamwewo vakauya nezvipo vakamupa Jesu, vakashumira kwaari. Jesu haana kuvati pane zvandaona, there's a special anointing afata ofika makazvinzwa nezuro, ndakafamba pamusoro pemvura, vataurirei, ini handibve, mukandipa mari muchaona makomborerwo amunoita. Mwari haashupike zvekuti anoda kutanga atora kadhora kako iwewe kuti akurangarire. Mwari haasi jukebox kana lotto ticket rinonzi ukatora redhora so ukascratcha by chance unongoita jackpot. Hakuna zvakadaro. Ndiye anotokupa mweya wauri kufema uyu, zvokuti dai aida kukuchaja haimbokuchaja mari yekuti ukomborerwe, aingoti pakufema kwe1 hour $5. Dai pasina kana mupenyu pano, kana chiyangu angadai akafa. Painonzi $5 unoti hayakachipa, unosikaziva kuti maawa mangani aunozinga uchifema. Mwari haashupike vadikani. Ndiye akakupa zvese zvamuinazvo. Kupa kuna Mwari hakusi kumutsvetera kuti akupei, kutomutenda nezvaakakupa ikare. Iwewe nemari yacho iri muhomwe mako mese, you belong to God. Saka uchiona kana achikutora hakunyengetedze. Mangwana muda kushaya, amene tinozviona sei mbotraya ipa kungozochinja pfungwa, unongotandadza kufunga kuti Mwari haagone kukukomborera kana asina kukutorera mari. Uri kufunga netsoka dzako kwete nepfungwa dzako. Nekuti pawakaberekwa uine muviri wakakwana, amai vangu havana kana chavakabvisa iwe.
wakarerwa ukabuda uine makumbo nemaoko nemaziso nenzeve zvese zvichishanda. NdiMwari akazviita izvozvo. Haana kuti ndibhadharei ndigokupai mwana anenge akanaka. Kune vakatozvarwa vakaremara, iwe wakazvarwa wakanaka, hapana chawakabvisa. Mwari wedu watinoparidza haana utsinye. Anoti kana musina chamandipa handina chandinokupai. Atiparidze Mwari akadaro. Hatisi kuparidza kuti imi kana madzwa shoko rataparidza motipa mari. Kwete. Hazvisiri izvo. Uye iwe hausi kuuya uzodzwa shoko raMwari kuti uite mari. Kana uchaita mari tikutofunga kuti zvatauya na5 watoswera uchitsvaga mari. Panapa wakutouya kuzonzwawo zvemweya, zvenyama zvatopera kudhara. Waswera wakati tandani ng'amba mako uchitenda tsvage mari, wofunga kuti kumira kwaukaita uchaita mari. Never. Hazvina mari zvandiri kuita izvi. Zvine kuregererwa zvitatu, nekuponeswa kwomweya wako, nokupinda denga. Ndobasa rechechi iroro. Harisi rekuti uite mari. Vese vari kuti uchaita mari imbavha, vari kukunyepera. They are crooks. Inototsvagwa mari munyika, kwete kuchechi. Haleluya. Zvanzwika zvandataura. Ende kana ukada kuitsvaga unoiwana futi. Kana waiwana wotenda Mwari, mandiitira nyasha mukandipa mukana wokuita mari. Asi kana waakuya kuchechi uri kuya kuzobatsirwa pamweya, wochinjwa karekita yako kuti uine mari iyoyo ugone kuishandisa nenzira dzisingamhure Mwari, dzisingatadzire Mwari. Ukaita mari haupinde denga, ukashaya mari haupinde denga futi. Zvese zviri zviviri hazvina advantage. Unogona kupinda mugehena usina kana senti rawakambobata, kana kupinda mugehena uri billionaire. Financial position yako haina spiritual bearing pamberi paMwari. Usina mari kudaro poneswa, uine mari kudaro poneswa. Zviri kunzira zvanutaura. Kuna mata kwakafanira kupinda mutoilet. Whether une mota, unofamba netsoka, unopinda chete. Toilet haibobvunza kuti madyei, unongogara pachemba paya. Kana mapudzi, kana ipizza, unopinda chete mutoilet. Ndo zvakafanira kupinda chete. Ende munhu wese anoisiye chinhuhwa futi. Hapana anobvisiye chinhu irimo. Ane mari neasina. Simuzaroko rwakotira vati. Mazvita Jesu. Imi makagumisa murayiro wakanga uchirambidza vanhu kuponeswa, kuti titwe vana vaMwari vanoponeswa nenyasha nekutenda nekuda kwerudo rwamakatiratidza pamakatifira paKalvari. Ndaparidza kuhama dzangu shoko renyu rinotaura kuti munavo vakanyorwa mubhuku yeupenyu, vamunopota muchivhura mwoyo yavo kana vachinge varinzwa shoko varitende, vagoponeswa vaitwe vana vaMwari. Mune upenyu hweumambo hwamakavagadzirira, hwavachararama nechiedza chaMwari, vachirunga nyika yakaora, nyika izere vanhu vasina hanya naMwari, nyika izere vanhu vanonhuhwa rufu. Asi munounza shoko rinounza vanhu kuupenyu, kuti vazoruramiswa nezuva rekuonekwa kwenyu. Tinokutendai neshoko rakadai. Kudzwai nokusingaperi. Amen.